pakuti mutishumire tisangane nemweya mutsvene mangwanani kushandura upenyu hwedu kubudikidza neshoko raticharisiva we welcome you, Holy Spirit. Come here and have your way. Panino nzvimbo ya mutsvene tavhura mwoyo yedu tida kusangana nemi mangwanani ano mweya mutsvene uye Jehovha ngauye panino nzvimbo mweya mutsvene sanganai nesu mangwanani ano shumirai kwatiri neshoko remi Jehovha ramuda kuti tigamuchire mangwanani ano ngarive rinoshandura upenyu hwedu mwari wakatendeka. We are prepared to receive you, Holy Spirit. Tinokutendai nekunaka kwenyu mangwanani ano tichisiya rumbidzo yese nembiri kwamuri. In Jesus' gracious and mighty name we pray. Amen. Amen. Mangwanani anoda kuti tinamate takanangana nenyaya our identity in Christ. Many times we come into God's presence aware of our weaknesses. Tichiziva zvese zvinotaura nyika about us. The world is quick to judge us because of our past mistakes, in the past, the people who we were before we met Christ. Mangwanani ano toda kuti tirangarire who we are in the Lord. Amen. Mbhuku ra 1 Peter 2 verse 9 rinoti, but you are a chosen generation, a holy priesthood, a holy nation, his own special people. That do we know who we are in Christ? Do we know who Christ says that we are? We are victors in him. We have to understand who we are in Christ so that we are able to live with boldness in him. Amen. Pataka uya kuna Mwari, we were changed and we were transformed. We were changed and we were chosen. We were made into a holy priesthood. We are his. But if we forget who we are in Christ, manguma situations that tinosangana nawo, tinolusa focus. Tutanga kutarisa sevanhu venyama. We do not remember that we are chosen. We have the power to overcome. We look at our weaknesses and we see the situations. Mangwanani anondoda kuti tiende pamberi peMwari. Tivakumbire kuti vasangane nesu and remind us who we are. In Jesus' mighty name, mangwanani ano. Let us not forget who we are. We are a royal priesthood, it says. And every lie that we have believed about ourselves, that has been spoken by the world around us, the way the world has defined us, but when you come to Christ, every sin and everything that we have done in the past is erased. We are given a new identity. Amen. Saka ngatiende pamberi paMwari tikumbire regerero nepatakakanganwa our identity and ask him to lead us into his new identity and help us understand kuti tiri mirazvo yemoto, we can overcome every situation. Amen. Remind us, Almighty God, who we are so that we know that we can conquer. We know that we can overcome every single situation if we stand in our identity in you, Almighty God.
that you have instilled in us, Almighty God. Awaken it in us, Almighty God, so that we walk in your presence, we walk, Father God, in your power. Amen. When identity is understood, authority becomes natural. Many believers live as if they are powerless, constantly asking God to do what He has already empowered them to walk in. Kuna Luke 10 verse 19, Inot. Behold, I give you authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Amen. To awaken the authority. Now we understand who we are in Him. He has given us authority. Let us walk boldly in this authority that He has given us, so that we overcome. He has given us the power to trample over serpents and scorpions. Therefore, akuna chinotikunda. We are victors. The victory is certain, for we live in His identity, and He is a victorious God. Amen. To awaken the authority that is lying within us, so that we walk boldly in situations that kusangana nawo munyika yatiri kurarama izere nezvinhu zvakasiyana siyana. Let's go before the Lord and speak into this authority. Amen. Help us, Almighty God, that we walk in this authority that you have given us, Almighty God. Let us walk in boldness. Let us remember who we are, for the Lord that we serve is a victorious God. Amen. When we remember who we are in Christ, nothing shall overcome us. We are made victors by your stripes. We pray, Father God, that you activate the authority that is dominant in us. Almighty God, that you activate the authority in the material world. Let us remember, that we are giants in the spirit. Let us remember, Almighty God, that we are victors in the spirit. Almighty gracious God, to fame with you with boldness in you with to put your wheels to know something we pray that this authority that you have placed in us to overcome. Remind us who we are in this walk of life, Almighty gracious God. Let this authority overflow. In Jesus' mighty name we pray. Let your authority, Almighty and gracious God, overflow. Help us to walk in boldness. Help us to walk in the boldness of Christ. In Jesus' mighty name we pray. Thank you for reminding us that we are victors in your name. Thank you for reminding us of our identity in you, Almighty God. We are giants in the spirit. We can overcome every single situation, because the God that we serve is mighty and victorious. But often, the greatest limitation is not external, it is internal. You can have authority and still not walk in it because of how you think. Thoughts like, I am not ready, I am not worthy, I am not capable, quietly creep people and bind them.
tanzwisisa who we are in Christ. We now know that we have this authority. You may know who you are in Christ and have the authority and still not walk in the authority. Mangwana ni anu ngatikumbire isimba rekuti ti silence all the noises that are within us. Hence, the greatest battle is within and not external. You should conquer the man inside who keeps giving all these different messages. You do not qualify, you are incapable. Those words and those voices within us need to be silenced, and we need to win this battle so that we walk in the authority. Amen. Mangwana ni yanu ngatiende pamberi pa Mwari tikumbire that he renews our minds, he renews our thoughts. Amen. So that we stick pani zvinotaurwa neshoko rawo kuna Romans 12 verse 2 rinoti, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your minds, that you may prove what is that is good and acceptable and perfect will of God. Ngatikumbire Mwari kuti washandure mafungiro edu. Ngatikumbire Mwari kuti tirambe tichinzwisisa nekuziva who we are in him constantly, so that panouya ma voices ese ari internal achida kuti kusilence this authority in us nekutidzikisira tikwanise kuita stand boldly within him and who he says that we are. Ngatiende pamberi pa Mwari tinamate. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we pray, Almighty God, that you help us silence the voices in our minds, Almighty God. Renew our minds, Almighty God. What our minds tell us, the voices that are surrounding us, Almighty God, that tells us that we are not victors, we are not worthy, that we are not capable. Silence those voices. We ask, Almighty God, that you renew and our thoughts. Our thoughts align, Father God, with who you say that we are. And this morning, and we bring, Father God, down every single voice that is in our minds that tell us that we cannot do it. Father God, we pray that you transform our thinking. Oh my God, gracious God, remind us who we are constantly. In boldness and in authority, and we bring every single thought captive that tell us that we do not qualify, that tell us that we are not worthy, that tell us that we are not capable. We silence them in the mighty name of Jesus Christ. Tikundisei mufungwa dzedu Jehovah, tikundisei hondo dzedu dziri mukati baba mufungwa dzedu mukurarama kwedu. Every single word that has been spoken against us, that has been planted in our minds, Almighty gracious Father, we bring to captive this morning. We silence it in the mighty name of Jesus Christ. Every single word our identity in you, Almighty and gracious God. We are victors in Jesus' mighty name. You have given us the power to trample over serpents and scorpions. Therefore, there's nothing to not transform our minds, Almighty and gracious God. Renew our thinking, in gracious mighty name. We bring to captive every single thought that contradicts with who you say that we are in Jesus' mighty name. Who we are in your presence. Who we are and who you say that we are. Amen. When our minds are renewed, our lives begin to align. We start to see differently, walk differently, and respond differently. And we begin to realize that we are not here by accident. You have already prepared a purpose and a path for us, O Lord, and an assignment. Amen.
So now our minds have been renewed. We now have to understand our calling. We now have to understand our purpose. Ngatikumbire Mwari to reveal our purpose. Tizive patinofanira kumira. It may be in church. It may be in our families. Patiri kufanira kumira where God has assigned us to transform other people's lives. We ask Mangwanani Anu kuti reveal unto us our paths, and so that we may align and walk in your purpose in Jesus' mighty name. Our minds have been renewed and transformed. Let us walk in boldness in that faith, standing at the right place. Amen. Kuna Ephesians 2 verse 10 inot. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good work, which God prepared beforehand, that we should walk in them. Amen. God has a will for you to transform other people's lives. It may be in church. Because you don't understand your authority, you don't understand who you are in him. That those voices I talked about, limit from walking in your purpose. We understand the will of God. Let there be no confusion. Let there be no hesitation. Sometimes we hesitate and we think, no, because you don't understand that you have the power. You can overcome anything, and God will never give you an assignment that you cannot fulfill. Amen. Our will, the purpose, and align to be in the right direction. Amen. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before your heavenly throne this morning. We pray and we ask, Almighty God, that you reveal to us your will for our lives, that you reveal to us, Father God, the purpose of our lives. But reveal to us, Almighty and gracious Father, hesitation, limitations, as you have renewed our minds this morning, Almighty and gracious God. You have reminded us who we are. You have given us the authority. Let us walk in boldness in this authority and stand in the right place. Let us stand pamoja kutitimire Jehovah. Basarenyu riendeke Baba. Tifeke nesemura moto mwana wakatendeka tite basarenyu Mwari Baba. Mutiri reveal to us the alignment purposes. Help us to walk in your will. Use us as vessels, Almighty and gracious Father. We pray, Almighty and gracious Father, that you reveal to us your will for our lives. Let there be no confusion. Let there be no hesitation. In Jesus' mighty name we pray. Let us know, Almighty and gracious God, what we have to do, where we have to stand. Send us, Almighty and gracious God, who we are in you. You have given us authority. We are victors in your name. Reveal to us your will, your purpose. Timire Jehovah Panchimbo. Nesara Jesu Mangwanani Anotinonamata. Once you have revealed to us and given us authority, and we have silenced these voices in our minds, we understand who we are. We will confidently walk in your purpose. We will confidently walk, Babasare Jehovah. We will confidently walk in your will, Almighty and gracious God. Reveal to us, Almighty and gracious God, give us the confidence, the courage, in Jesus' mighty name. Silence the confusion, the hesitation, the delay, in Jesus' mighty name. Jehovah, speak to us, Almighty and gracious God. In position, Almighty and gracious God. Our last prayer point. Lord, you never call without empowering.
zvandambotaura kuti Mwari will not give you a purpose and an assignment that you cannot fulfill. The fact that he has given you that assignment and that purpose, he knows that you are capable to do it. Amen. Everything that he has spoken over our life is backed by his power. That means that that you need to do the assignment. He will not let you go without the resources. Amen. The resources being the authority and the power that he has placed in you to speak things into existence. Amen. Kuna Acts 1 verse 8. Note, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me. That's to be activated within us, to constantly work within us. And remember who we are. Let us not forget, let us not forget what God says that we are. Let us activate the Spirit, the Holy Spirit that he has given unto us. Muzita renyu Baba tinonamata mangwanani anu muyamusheni tinokutenda ine the gift of the Holy Spirit tinokutenda ine simba rangu yamusheni rinotikundisa muna zvose tinokutenda Jehovah ine the Spirit Almighty God of the Spirit that is powerful, Almighty and gracious God. We are activating this Holy Spirit mukati muupenyu hwedu mangwanani ano zvatinonamata Jehovah tinonamata mangwanani ano that you activate this Holy Spirit that gives us the power to boldly do what we tell us to boldly stand, Almighty God, in your purpose, in the will, Father God. We open our hearts, we welcome the Holy Spirit to move within us. We open our hearts to hear from the Holy Spirit, which is the authority that you have given in us transforms our lives, transforms and touches the lives of others. Who we are in you, Almighty and gracious God. We pray for the Holy Spirit to come and be activated. Let us be transformed and renewed in our thinking, in our minds. Silence the voices, Almighty God. We are situations. Sara Jesu tinokutenda ine simba renyu Baba ramakatipa kuburikidza nemweya mushene tinokutenda mweya mushene tinokutenda Mwari mangwanani ano zita renyu rikudzwe rumbidzwe nekuti makanaka hakuna zverimwe zita rakodzera kunamatwa hakuna zverimwe zita rakodzera upiwa mbiri tinokutenda mangwanani ano mweya mushene tinokutenda mangwanani ano mweya mushene. Thank you, Almighty and gracious God. Simba renyu ramakatipa sechipo tifambi tiritoga munyika yatinorarama tinofamba nasimba remweya mushene inotibudisa muna zvose tinonamata mangwanani ano. Let the Holy Spirit be activated mukati muupenyu hwedu nezita Jesu. Tinokutenda mweya mushene tinokugamuchirai tinokutenda mweya mushene shandai mukati muupenyu hwedu zita renyu rikudzwe kubudikidza neupenyu hwedu Jehovah. In Jesus' gracious and mighty name we pray. Amen. Ngatinamatire service yedu nhasi tiise pamberi paMwari vaite zvavanoda mukati muupenyu hwedu hwepo hwavo huoneke. Ngatinamatei muzita renyu Baba naJehovah. Tinouya pamberi pechigaro chenyasha Baba tinounza service yanhasi tinoisa maoko enyasha Mwari tibatsirei Jehovah kuti service ino Baba tisangane nemi Jehovah itai zvamunoda kuita mukati muupenyu hwedu. Let us encounter you this morning service ino Baba. Let there be transformation Father God and change mukati muupenyu hwedu kubudikidza neuwepo wenyu mangwanani ano mweya mushene. Tinokutendai Jehovah nokuyamati pakuti tisangane nemi tiitirwe zvakanaka tigamuchidzwe nyasha Baba. Tavhura mwoyo yedu tikakugamuchira Jehovah mupinde matiri mushanyiro upenyu hwedu Jehovah. Tinokutendai mweya mushene tinokutendai mwazakururama thank you, Almighty and gracious Father. In Jesus' gracious and mighty name we pray. Amen.
chipo chekuombera kuna Jesu. Hallelujah. Regai ndinamate Mwari wangu regai ndinamate Mwari wangu Mate
Simba, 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 ndaona simba lake. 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 Simba, simba,
wauya muche kimukuru vanu vataona ishe wokudenga vano zomuta vari kumakuva avo vaonekwe ose vakachena zvinhu zvatinoonazvo nezvichatsva makomo mabako zviya kukoneka zuva richatima mwezi uchapera vakaipa vachashaiwa kokuvanda asvika leo toihuru ondo inouya rava ayodenga somucheki mukuru waone zvinhu zvakawanda zvinhu zvakaipa zvakaipa zvinhu zvakawanda ega zvakaipa mutye ururame unzwe izvirashe muna ate mose zvite urirei muta utakene titi ikuvana zvino tiuya gamuchire ikuvana zvino tiuya gamuchire eka zvakaipa mutye ururame munzwe izvirashe muna mate mose zvite urirei muta utakene titi ikuvana zvino tiuya gamuchire ikuvana zvino tiuya gamuchire teri asvika leo toihuru ondo inouya rava naivedeka name somucheki mukuru waone zvinhu zvakawanda zvinhu zvakaipa somucheki mukuru waone zvinhu zvakaipa zvinhu zvakaipa ega zvakaipa mutye ururame unzwe izvirashe muna mate mose zvite urirei mutsvakene tsitsi inguva nazvino tiuya gamuchire inguva nazvino tiuya gamuchire zvitainyu jesu tinokutenda kuonani anotinokuaamuchena marivenyasha zvinokuturidzwa ezita rajesu wenazareta tinokutendai mangwanani ano jesu tinokuudzai zvatauya mangwanani ano tauya kuzosangana nemi iyemi mucheki mukuru tiwa
tiwanirewo nyasha mangwanani ano Jesu tigonerese vana venyu zvatauya kuzosangana nemishe wemadzishe tauya kuzosangana nemi mangwanani ano chiitai sezvamunoda pakati pedu munazvo zvamakatigadzirira sevana venyu mangwanani ano munazvo zvamakatigadzirira mweya mutsvene tinonana kwamuri ishe wemadzishe nyasha dzenyu ngadziwanzwe kugona kwenyu kuonekwe kumata kwenyu kunoshamisa tauya takatarisira minana yenyu tauya takatarisira kugona kwenyu tauya takatarisira simba renyu ngarionekwe pakati pedu nyasha dzenyu dziratidzwe kuda kwenyu kuitwe mweya mutsvene sanganai nesu muridzi woupenyu tinokutendai mazvita Jesu makatendeka muvambi nomukonisi wokutenda kwedu iyemi Jehovha nekukwana kwenguva zvamutauya kuzotora venyu iyemi muteki mukuru zvamutauya kuzosangana nekerekere yenyu mangwanani ano Jesu mangwanani ano muiti wazvose mangwanani ano mugonero woupenyu mangwanani ano Mwari vanotitakurira zvinorema tinokutendai tinokurumbidzai sanganai nesu Jesu nyasha dzenyu dziratidzwe muzita raJesu muzita raJesu haleluya muzita raJesu haleluya ndakaverenga pakanyorwa pachinzi people can go to a conference politics when they come from a conference of political platform they transform everything why vabva kuconference panogona kuitwa announcement paTV ikatochinja upenyu hwemunhu amen and amen panogona kubuda munhu paTV akapfeka hembe ikatochinja mapfekero akuita vanhu amen and amen but mangwanani ano ndiri kuti ngatimbotendera prayer kutransforma mararamiro auri kuita zvinobva conference kana zvichitransforma vanhu zvinobuda paTV kana zvichitransforma vanhu mazwi aunotaura muservice ino mangwanani ngatransforme life yako uti Mwari wekudenga inzwa mudikani prayer changes people and the people are changed by prayer but those that are changed by prayer are people who pray unendere mangwanani kumboti Mwari munamato 1 waJabez wakatransforma life yake munamato 1 waRuth Mwari wenyu achava Mwari wangu pamunofira ndo pandichafira paakataura mazwi iwayo life was transformed rega ndikudzokorore prayer changes people and people are changed by prayer and those that are changed by prayer are people who pray. If someone can pray, they can be changed. Life can change if someone decides to pray. Kumbo decide kuti nasi ndiri kunamata ndiri mukomana weyouth kuda kunamata nasi ndiri amai ndiri kuda kunamata kana zvepaTV chichinja upenyu hwemunhu inini ndoda kutendera prayer kuti ichinje upenyu hwangu. Not munhu ambozvitaura kuti I can be changed in prayer. Do you know kuti kuenda kuchikoro is one thing, kuzochinjwa nechikoro is another thing. Rega kuita mutende anouya kuchechi asingachinjwe nechechi. Kana wauya kuchechi, allow prayer to change your life. You can still go to school and come back usinganyori, but also school can transform the way you think, the way you write, the way you perceive, and the way you coordinate your life. Kana wapinda pachidore church, allow prayer to change you. Allow the atmosphere of the Holy Spirit to take over your mind. Wovisa chimwe zvese woti mweya mutsvene ndasvika pachurch. I allow you to take over. Ndakaenda kubhora munhu wese anoimba. People allow the atmosphere yemuground to overwhelm them and overcome them. Today let's allow the atmosphere of the church to overtake and to overwhelm you and
to transform you. Kungoti ndau church, I need to be changed. It starts by you. Vanhu vari kuti mweya mutsvene haasi kuburuka muchechi, but mweya mutsvene ari kuti ndakakumirira iwe wacho hausi kutendera the atmosphere. Vamwe vacho vanhu havamirire kusvika mubhuku bhora, vanotanga kutoimba vari munzira vakavhura mahwindo vari muopen track vachitora atmosphere yegemu. Iwe imbotora atmosphere yeprayer, wombotora atmosphere yechechi, wombotora zvinoitwa kuchechi, woti mweya mutsvene handita. Kune vasingatambi bhora vanonakidzwa nebhora kudarika vanoritamba. Iwe uti Mwari wekudenga ndipei atmosphere yekudenga, nekuti ndauya panosangana denga nevanhu. The Bible rinoti vakaenda kutende rokusangana, kureva kuti kune matende akadzikwa panyika ekuti kana adzikwa denga rinoburukira ipapo. Vakaenda kutende rokusangana, wauya kuchechi kunosangana naMwari. Kune auya asina kudya, kune auya asina herendi, kune auya atosiyiva nevanhu. Ndinoda kuti umbotendera mweya mutsvene kuti zvimwe zvese for now I make them powerless. I am taking fear yekunamata. Ndaumbosvika patinoimbirwa praise and worship regai kuti dzosera kumashure, timbotenderana kuti we can create an atmosphere yekukudzwa kwezita raJehovha. We can create an atmosphere yekuti mweya mutsvene awane pekupfeka, mweya mutsvene agone kupfeka vanhu. Timbo create an atmosphere of his presence, for his presence and for his glory. Mweya mutsvene ngaambotenderwa kufamba, even zvinorema zviripo, even zvinorwadza vanhu zviripo, even vaiti atisiya, even vaiti tivimbisa vaenda. Timboti God, we want to take the atmosphere of prayer. Ndine munhu here maskarano, ndiri kutenda kuti mangwanani ano nevatumwa vanzwa kuti tiri kukumbira ine atmosphere yekuti iswe vachitaura. Bible shoko raMwari rinoti Jesus took Peter, James and John akasaura vamwe paakaenda mugomo, akasangana naElijah naMozisi nemumwe akanga asina zita. Why? Akazvitsaura akapinda paatmosphere yekunamata, akatendera, vakaenda kuuya vana Gabriel vakadzoka kuti kune vazvitsaura watendera atmosphere yekuremekedzwa kwezita raJehovha. Praise him. Unogona kusarira mumashure, but mangwanani anoimbotendera mweya mutsvene kuita zvavanoita, nekuti tasvika patende rokusangana, tasvika patende rekusangana, tasvika panzvimbo yavanoremekedzwa Mwari muzita raJesu. Baba namatwai, Baba Baba ready, Baba Baba ready, Baba ready, Baba ready. Hallelujah.
Yandarabasiki mandarabasi maya. Yandarabasi yandarabasaya mando. Yandarabasi yandarabayanda. Yandarabasi kamayandorobo. Yandarabasi yandarabasandarabaya. Yandarabasi kamayandorobo. Yandarabasi kimayanderebo. Tonele narabasaya ma. Yandarabasi kima. Yandarabasi yandarabasi. Tera mayandarabaya. Yandarabasita. Tera. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and walk. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Come on, somebody. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crown
Oh, be lifted. Oh, be lifted. Above all things. Above all other gods. Father, we come tonight to worship you. We lay our crowns and worship. And worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Above everything. Above. Above all things, above everything. Father, we lay, Lord, we lay, oh, be lifted, oh, above all. Lord, I lay my life, I lay everything. Chimboenda pamberi pamwari unamatire nyaya dzakakanganikwa kune zvakaitika zvikakanganikwa pane patakadarika napo pakadarikika imbonamatira nyaya dzakakanganikwa chimbonamatira mereji yakakanganikwa chimborangarira mwana akakanganikwa chimborangarira nyaya dzakakanganikwa. Ask God to remember. Shokoramanoti, I have heard the cry of my people in Egypt. Shokoramanoti danzwa kuchema. Chimbochemera nyaya dzakakanganikwa. Chimbochemera mavizhenzi akafa. Mwari vanorangarira munogona kuzvita izvezvi munogona kutongoshandura izvezvi munogona kushandura vane vakatiitira usinye vakagoenda chimbonamata ekagarigonangarira nyaya kusharukwa gamborangarira nyaya ekagariborangarira nyaya gari nerugare garaborangarira nyaya. Tendera Mari,
pane zvakaitika zvikangonyararwa tenda denga rimborangarira nyaya iyi pane zviri kuitika zvisingafanire kuitika chimbotendera Mwari rarangarire nyaya iyi shikarabakaushanda ngatikuchemerei Mwari we chimborangarira nyaya iyi warisa masimba ngarimborangarira nyaya iyi denga nauye ngarimborangarira moyo wangu wakati akatika ngatikuchemerei Mwari we warisa masimba nauye moyo wangu ngatikuchemerei Mwari we nauye moyo wangu ngatikukumbire Mwari we aya Mwari wa masimba nauye moyo wangu Baba musita majeso Baba musita akaparadzwa majeso Mwari imborangarira tokumbira moyo wangu Baba imborangarira iwo zvinoitika upenyu hwedu tokumbira moyo wangu kasi tokumbira moyo wangu Baba tokumbira moyo wangu Baba tokumbira moyo wangu tokumbira moyo wangu tokumbira moyo wangu chimbosimudza voisi rako uti Mwari imborangariraiwo mwana wangu Mwari imborangariraiwo wodropu yangu Mwari imborangariraiwo vakandiitira utsinye vakadarika Mwari imborangariraiwo maaltars akasetwa nevanhu ari kutadzisa upenyu hwangu Mwari imborangariraiwo pandakamira daidzira Jesu mangwanani angu maiti Mwari chimborangarirai murandakadzi Mwari imborangarirai murandarume Mwari imborangarirai chirwere chiri munyama yangu iti Mwari rangarirai munzwa uri munyama yangu iti Mwari rangarirai munzwa uri munyama yangu chimbotaura munzwa wakubaya chimbosimudza izwi uti Mwari ndine munzwa vakandibaya Mwari ndine pandakamira Mwari ndine pakandiremera mangwanani ano chimborangarirai munzwa vakandibaya chimborangarirai matare akagarwa chimborangarirai maota akamira muupenyu hwangu Mwari ngavarege kuramba vakanyarara mangwanani ano denga ngarirege kuramba rakanyarara mangwanani ano chimti Mwari kune maaritari akagadzirwa ari kurwa neni Mwari kune matare akagadzirwa ari kurwa neni Mwari kune situation iri kurwa neni Mwari imborangariraiwo handisati ndane murume Mwari rangarirai handina imba Mwari rangarirai handina mota Mwari rangarirai ndiri kurwara Mwari rangarirai chirwere chiri munyama yangu Mwari rangarirai mereji yangu Mwari rangarirai makore angu hapana chandinacho chimbosimudza izwi pamberi paMwari
uti Mwari rangarirai mangwanani ano musharukwa rangarirai pandarara nhasi makuseni munopaziva pandiri kudzokera munopaziva mwana wangu munomuziva murume wangu munomuziva usingo hwangu munohuziva chirwere changu munochiziva Mwari rangarirai munzwa vakandibaya Mwari ngavamborangarira munzwa vakakubaya chimboshandisa prayer kuchinja upenyu uti Mwari rangarirai munzwa vakandibaya Mwari rangarirai mamiriro akaita zvinhu kumba Mwari rangarirai vana vangu Mwari rangarirai utano hwangu Mwari rangarirai utera hwangu Mwari rangarirai kugumirwa kwangu chimbonyengetera mangwanani ano iti Mwari rangarirai situation yangu iti Mwari rangarirai situation yangu iti Mwari munzwa vakandibaya Jesus Mwari mborangarira iwo mamiriro wangu Mwari mborangarira iwo utera wangu Mwari mborangarira iwo matautano wangu Mwari mborangarira iwo Mwari Baba wekudeka imborangarira iwo Mwari Nega Mwari imborangarira iwo Mwari Baba imborangarira iwo zviripano Baba imborangarira iwo zviripano Sauya mangwanani ano munamato munamato unerusa zinorema murimuchene mangwanani Yes, Father, Father. Kekupedzisira ndoda kuti usimudze izwi rako uti Mwari hamugoni kungondinzwirawo here tsitsi imi Mwari munoziva zvendiri kupfuura nepazviri
imi Mwari hamugoni here kungondinzwirawo tsitsi panyaya iyi. Munzwa uri munyama yangu hamusi kuunzwa here Mwari. You can use prayer to change you. Prayer can change you. Iti Mwari hamusi kuzvionawo here kuti ndiri single. Mwari hamusi kuziva here kuti handina mari. Mwari kune dzimwe nyaya, kune vanhu vakatibaya, vamwe vacho vakangoenda zvikangonyararwa. That story has never changed. Kune vanhu vakaseta ma-altars akabata upenyu hwedu neupenyu hwevana vedu, takangonyarara. Mwari hamugoni here kungochidambura chialtar ichi chingorara chadonha, chidhagoni ichi Mwari hachigoni here kungofa nhasi. Mwari zvakangonyararwa muupenyu hwangu. Kune vamwe vakatoparadza upenyu vakaenda zvikaenda. Mwari hamugoni here kumbonzwawo nyaya iri pano. Ndoda tumboti Mwari, ndakavimba nevanhu ndikaudza vanhu, asi mangwanani ano Mwari nyaya iyi ngairege kuramba yakadaro. Kune vanhu vakaseta maota, vamwe vakatoseta maota vakafa. Isu tiri kurarama mumaota iwayo. Denga ngarirege kuramba rakanyarara mangwanani ano. Kana Mwari matinzwira nyasha, ngapaite maota anofuma akadonha, ngapaite izwi rinofuma rakadonha, ngapaite chirevo chinofuma chakaparara. Nezita raJesu. Nezita raJesu, nezita raJesu, tinoripa ngozi nezita raJesu, tinodarika rusvingo nezita raJesu, mhaka dzinoregererwa nezita raJesu, tinoyambuka nezita raJesu. Ndoda kuti kekupedzisira, hama yangu rega kuneta, chimbotaura kuti Mwari kune nyaya dzakakanganikwa dzeupenyu hwangu dzisingafanire kuramba dzakadaro. Chimbonyengetera uri pauri babo. Praise worship inamatai. Chimbomira ikuimba, imboti Mwari ndine maota akabata upenyu hwangu, asi neineni andiri kuda kuti aparare. Ndichakunyengeterera muservice ino, but iwe chimboramba zvimwe zvino. Uti God, I'm not accepting this type of marriage. I'm not accepting this type of marriage. I'm not accepting this type of life. I'm not accepting this condition. Nezita raJesu, nezita raJesu. Vana vangu havagoni kuperera ipapa. Nezita raJesu. Handigoni kuramba ndisina mwana. Nezita raJesu. Handigoni kuramba ndichipema. Nezita raJesu. Chimbotaura izwi masikati mangwanani ano. Chimboti Mwari nyaya iyi maitadza here Mwari. Maitadza here nyaya yangu Mwari. Matadza here kurangarira situation yangu. Munzwa uri munyama yangu maunyararira here Mwari. Nyaya yangu maikanganwa here Mwari. Upenyu wangu maukanganwa here Mwari. Mwana wangu mamukanganwa here Mwari. Utano wangu maunyararira here Mwari. Isa hatina pfumbo kana bakatwa. Tinokunda nezita raJesu. Hatina ngo, hatina nekwe kana zvimbiya. Tinokunda nezita raJesu. Shamanara makaushuma. Chiboti Mwari nyaya iyi muri kuti chinayo. Iti Mwari nyaya iyi muri kuti chinayo. Musharukwa muri kuti chine age yangu ndisati ndarorwa. Mwari muri kuti chine age yangu ndisina chandinacho. Mwari muri kuti chine vakurwadeni. Mwari muri kuti chine pandakamira. Mangwanani ano nezita raJesu. Usaite nungo dzekuudza Mwari kuti pandakamira pamirike. Vari kurwa neni havasi kudzora tsvimbo. Mwari regai kunyarara. Vakandibatira upenyu havasi kudzora tsvimbo. Mwari regai kuramba makanyarara. Maota akaiswa nemazvi, maparadze nemazvi, vakakuroya vakashandisa mazvi. Taura izvi pamberi paMwari. Chimboti Mwari nyaya yaigoni kuramba yakadaro.
nyaya iyi haigoni kuramba yakadaro Mwari. Dzimwe nyaya dzakakanganika, dzimwe nyaya dzakagamuchirika kuti dambudziko iri nderangu, bati mangwanani ano nezita raJesu. Chimbotaura nyaya yako pamberi pamambo, chimbotaura nyaya yako pamberi paMwari. Hazvigoni kuramba zvakadaro, hazvigoni kuramba zvakadaro. Chimbotaura nyaya yako pamberi paMwari. Thank you, Jesus. Tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, Tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah, shamiso, hallelujah, wezvishamiso, hallelujah, weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, hallelujah, shamiso, hallelujah, wezvishamiso, hallelujah, weminana, tinaye Mwari wezvishamiso, hallelujah, shamiso, hallelujah, wezvishamiso, hallelujah, weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Amen, amen, amen. Kereke ngatirumbidzei Mwari nekuti wakatendeka nguva dzose. David akanyora kuna mapisarema 122 achiti, ndakafara pavakati handei kuimba yaJehovha. Amen. Regai titore mukana uno titende Mwari, timurumbidze, timuonge nekuti ndiye anotigonesa nekutikundisa pazvose. Hama dzangu, let us grab this service with power, with authority. Let us grab this service with the tenacity of a bulldog, so that pakapinda munhu ane nyama situation yatochinja. Atingarambi takadaro. We need portion of that anointing, Father, in the mighty name of Jesus. Aiwa kereke tose takasumuka, regai ndisvikewo panguva ino yandinogamuchira vafudzi vatakapuwa naMwari. Ngatiomberei baba, tivagamuchire baba namai vedu vanotiitira zvakanaka. Aiwa kereke inokudai baba namai. Tingatore zvigaro zvedu. Regaiwo nditore mukana uno zvekare ndigamuchirewo church board yedu yepano inotiitira zvakanaka, navose vatungamiri vose vari kumapako akasiyana-siyana vanobata nesu pakereke. Inzwaiwo kugamuchirwa zuva ranhasi muzita raKristu Jesu. Amen. Regai zvekare nditore mukana uno ndigamuchirewo men's fellowship yedu, boka rana baba rinotiitirawo zvakanaka, navose vana baba vari pakati pedu muzuva ranhasi. Inzwaiwo kugamuchirwa zvekare muzita raJesu. Amen. Ndiri ipapo zvekare regai ndigamuchirewo boka ramadzimai, ladies board, inotiitira zvakanaka. Aiwa ladies board, rambai muchiitirwa zvikuru. Mwari vakuchengetei, vakusimudzirei zvepadanho repamusoro. Inzwai kugamuchirwa muzita raKristu Jesu. Amen. Ndiriwo ipapo zvekare regai ndigamuchirewo vana vedu
Sunday school, are you there? Thank you so much, Sunday school. So you can go to your classes. Ndiripo pakare zvekare regai nditore mukana uno ndigamuchirewo youth yedu, our leaders of tomorrow. Youth, are you in the house? Youth, are you in the house? Aiwa, inzwai kugamuchirwa youth, Mwari ngavakitiriwo zvakanaka muzita raKristu Jesu. Amen. Regaiwo zvekare ndigamuchirewo ma-teens edu, ma-teenagers. Teens, are you in the house? Thank you so much. Aiwa, munoratidza kuti mune upenyu. Mwari ngavakuitirewo zvakanaka, vakukomborerei, vakuropafadzai pazvose. Amen. Regai zvekare nditorewo mukana uno zvekare ndigamuchirewo our online viewers vari kutiona from all different parts of the country. Mwari ngavakuitirewo zvakanaka. Amen. Ndiri papo zvekare regaiwo zvekare ndigamuchirewo kana tine vaenzi vari pakati pedu. Do we have visitors vatanga kupindawo nesu muzuva renhasi? Mungasimudze maoko kuti tikuone kwamuri tikugamuchirei zvakanaka. Visitors, do we have visitors? Ndiri kuona maoko ari kusumuka. Ngativauchirirei, mungatore chimwe chidanho mukauya kumberi kuno kuti tikugamuchirei in a roadport way. Ma-ushers tibatsireiwo, ma-visitors edu auye kumberi kuno tivagamuchirewo nenzira yakasananguka. A wonderful day, wonderful day, oh yes, it's a wonderful day. Oh, it's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Oh, it's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Oh, he died for me. He died for me on Calvary. Then he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Aiwa, vaenzi vedu tinokugamuchirai pano paRuda Port Prayer Center. Tinotenda chaizvo. Do we understand Shona? Okay, ndichataura nechirungu kuti zviitire zvakanaka. So we welcome you to this service. We feel so happy for your presence. Thank the Lord so much for that. I'm just going to introduce myself. Then maybe you can also introduce in the very same manner that I've introduced myself. I am Mr. Gweshe. I fellowship here under our pastor Baba and my Jiriji. So you can just introduce yourself in that very same manner so that the church can know you very well, where you have come from, and if you have visited us or you are here to join us forever. Amen. Sanibonani, igama lami nguZiyanda Dlamini. Ngizela namhlanje ingoba bengizwa ukuthi hayi ngifike esontweni. Ngiyajabula ukuthi ngibe lana. Ngifila ngathi ngizizwa ngenye indlela ukujabula kwami. Thank you so much, Mama. We welcome you to Ruda Port Prayer Center. So these papers that you have in your hands, one of it is just a paper that just shows the history of our church, what we are, what we do, and what we believe in. So during your spare time, you can just read on one of those papers. Then the other paper is just a personal information paper where you can just fill in your details. And during offering time, you can put that paper in the offering basket. Thank you so much. You can take your seat.
Kereke parizvino tasvika panguva yema-items. So nhasi tine one item yatinayo. Ma-youth edu vane zvachada kutipresentera pamberi pano. Let's welcome our youth. Ngativauchire maoko vachiuya pamberi pano. Ngatuombere vachiuya. Amen, church. Otherwise, you are coming from a prayer mountain. We require some energy. Amen, church. Amen. Uko kwakanyararwa uko ma teenagers. Amen, church. Amen. Apo vabereki vakakwanisa kuti vamwe vedu tiende ku prayer mountain. Amen, church. Uko kubva kudheko. Amen, church. Right. Mune simba muro para Jesu. Imo mune simba muro para Jesu. Anzi maito simba muro para Jesu. Okana matimoni. Okana mweya yerima. Okana matimoni. Okana mweya matsinza. Andetuni. Mune simba muro para Jesu. Imo maita simba muro para Jesu. Kana matimoni. Oh kana mweya urombe. Anzi kana matimoni. Oh kana mweya chirombe. Tony. Mama baba mune mfaro singaperi. Mama baba mune mfaro singaperi. Uko. Mama baba mune mfaro singaperi. Apa. Mama baba mune mfaro singaperi. Tomurumbiza, tomurumbiza. Tomunamata, tomunamata. Tomuyimbira, tomuyimbira. Tomutambira, tomutambira. Mama baba mune mfaro singaperi. Imo mama teti mune mfaro singaperi. Saka tomuyimbira, tomuyimbira. Tomufambira, tomufambira.
Ndauda kumboona energy. Apo. Ma-teenagers. Ngatisimke toni. Mu-teenager wese. Ngatisimke toni. Hande. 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 Vane energy. Apa. Pararo apa. Pararo apa. Tukudo some energy apa. Ngatisimke toni. Hande. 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 Aiwa nande chimune energy nana mama. Uko. Hande toni uko. Hande. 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 Mese mune energy. Mumba baba mune mva. Singaperi. Imo mumbama baba maite mufaro singaperi. Thank you everybody. Amen church. Aiwa tukubva kusanga ne my youth izvi. Amen church. Amen church. Isiso hatina zvakawanda takazara nemweya asi toda kungotenda mufundisi namama, the church board, and also a few maybe kumen's fellowship. Toda kutenda baba Jiriji vatibetserawo, toda kutendawo na chief security vatibatsirawo kuburisa mabhegi. Thank you so much church nekutisapota patakaenda kumusangano. Vana mama vese simuzaiwo maoko nana baba. Chinhu one chatakatiswa camp hatina mashoko akawanda. Munhu wese ari apa toda kuti mudade nesu. Toda kuti tikasvika tichinje zvinhu. Hatina mamwe mashoko asi patinoda kusvika toda kuchinja zvinhu. Toda kuchinja zvinhu. Saka ndoega mashoko edu tinoti thank you so much, and also youth leader wedu, my youth leaders edu simukai tikuonei. Vanava mukavaona vamwe vabate zvakanaka nekuti vakatikoshera. Neiyayo mashoko tinoti thank you. Aiwa tiuchire maoko youth yedu ichigara pasi. Aiwa tinodada nemi youth, tinodada nemi chaizvo. Mwari ngavakuitirewo zvakanaka. Amen. Pari zvino tasvika panguva yeziviso, so ndichadaidzawo secretary wedu vauye vatipewo zviziviso. Ngativaombere maoko vachiuya kuno kumberi. Hallelujah. Amen and amen. Regai tingotenda baba gweshe nemhuri nai nekuti tikaira zvakanaka. Amen and amen. Aiwa ngatiomberere maoko. Hallelujah. Ndiso group leader wedu vekuvitpark zviri kungotiitira zvakanaka. Amen. Kungonzwa kuti indaisatoziva kuti vanotaura zvakadaro uye zvekuti vane voice projection yakadaro, but tinongotenda Mwari ichava kuitirei zvakanaka baba nemhuri yenyu. Amen. Regai ndipo ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama uyezve ndichingopindawo pazviziviso zvesvondo rineiri, Mwari vachingokudzwa. Amen. Regai tizivisane kuti mangwana Monday hatina prayer and fasting yedu yeMonday yatinosiita. We fellowship with families at home. However, we are joining Madzimai Mswe Thursday. Madzimai kune fasting Mswe Thursday this week. My prayer points achaiswa pa WhatsApp group penyu. However, we are breaking this fast tiri kumba. Saka isusu sekereke turi kujoina vana mama kumba pavanenge vachitsanya
zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Ndine urombo kuti sometimes some of the my prayer points andinenge ndaisa kumashure uko, there are 1 or 2 that we are revising. Saka ndinochiteererai zvandiri kutaura zvinenge zvakanyorwa apo, muri kusiyana nazvo. For now ndichakuudzai ichochi chefasting. Yes, hatina mangwana, but tiri kutsanyana namama musi weThursday. We will continue with our online word, our prayer sessions, the 1 p.m. pakati pevhiki. Tune in daily, zvingotiitira zvakanaka. Chiziviso chechitatu chiri kuti our midweek services, they will continue. Tinenge tichisangana online, tichishumirwa na 7 p.m. Mwari vachingotiitira zvakanaka. We need not miss this opportunity. It is an opportunity to be ministered to during the week. It is important. Put this on your calendar. Zvichingotiitira zvakanaka. Ichi chiziviso ndiri kuchinjira pano. Mufundisi vanenge vasiri pano this Tuesday. However, kana muri kuda kuvaona makasununguka kutaura navo kuti munoonana zvemusi upi, nguva ipi uye kupi, but he will not be here musi weTuesday. Pavanosinge vari pano paya, he won't be here. But of course he is available, or mufundisi na mama, they are available. Just call them and have a booking. But zvokuzoya pano Tuesday, hauaoni. Hallelujah. Regai ndingotsimbiridzira chiziviso chiri kubva kumadzimai. Madzimai vari kutengesawo manotebook avainavo, avari kutiwo year planner. It's important, 70 rands rimwe chete, uye vane maimbook avainavo ari kuita ma50 ndanga ndichiona panga pachimbwa. It is actually important. Tengawo himbook, zvingotiitira zvakanaka. It's an artifact inoratidza kutenda kwako paunenge uinayo, kana kuti vakaibata kumba kwako, zvichingotiitira zvakanaka. Hanzi varoda kutenga izvi makasununguka kuona Sister Joyce. Amen. Ndataura nezvefasting yemadzimai esvondo rino, patiri kuvajoina, zvichingotiitira zvakanaka. Regai ndingoti apa handina kukumbirwa, but ndangofunga kuti regai tingoramba tichitsimbidzira kuti pano tine soup kitchen yatiinayo. We need to support this particular program. Ndedu sechurch inotiitira zvakanaka. Sunungukai kubatirana nevari kuleader ikoko, vana mama Mukomba Choto nagogo Zhakata. Mukana wakazaruka to everyone to partner with this worthy cause. Volunteers vanogona kuuya pano vachioffer maservices avo neSaturday kuseni, huyai. And also vane table iri kumashure uko yesocial welfare. Kana uine zvawatenga, even kana uine cash yaurida kuisa muchurch account, chingoisa, but ita reference yacho soup kitchen, obva waisa zita rako. Kana kuti unogona kupa maleaders acho ari pano, zvichingotiitira zvakanaka. Tinongokurudzirwa vari kukutendai chaizvo nezviri kuitika nekubatirana kwavo, kune vari kubatirana navo vari kutenda zvakanyanyisa. Hallelujah. Revival oye. Revival oye. Madzimai revival yenyu 14 to 17 May. Pane vanga vachitondiyeuchidza kuti revival yakanaka, regai tingoriti vhiki remadzimai, because tinenge tichangobva muMother's Day. Zvobva zvangobvarana zvakadaro, tichingopinda mushoko raMwari nekungosimudzirwa nekungoitirwa zvakanaka parevival. Amen and amen. Pane line up iri kuya yevashumiri. Inini ndakangofananawo naJohani, ndinongoti I'm not worthy to untie the shoes, the laces of your shoes. Saka ina handigoni kudaidzira mazita, but dedhi vachauya vozotaura kuti ndiani ari kuuya kana nguva yacho yakwana nai. Madzimai ngatigadzirire revival, ndedu inongotiitira zvakanaka, Mwari vachingokudzwa. Amen. So let's get prepared, let's get ready for a mid-year boost. Tipinde mumid-year takanyatso kuzara nemweya takazara nesimba, zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Pachechi panapa we are connected zvakanyanyisa through our social media platforms atiinawo. You can join us through Facebook, Instagram, YouTube, uye munogona kuenda paTikTok. Zvakare vanoda pane vanobatsira mahandles amufundisi, social media handles amufundisi, ndo ari paside apo ayo. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Just get some activity going.
ndandiri kuziviswa nevanhu vanoita zvekumedia uku kuti they are in the process, handizivi kuti zvakatoitika here kana kuti hazvina, of monetizing our social media handles, kureva kuti your engagement iwewe neni on those social media platforms zvinogona kuita kuti Facebook itipo mari. Amen. So it is important, let's engage, let's do so. Zveshuwa tinogona kuvaomberera maoko vekumedia team vari kutiitira zvakanaka. It's an important thing. Ndozizivawo kuti panapa vanocreata content vanotowirirana neni kuti pana vari kucreata content for a living. Hallelujah. Pane vakatowana basa rekucreata content. Zviya zvataigara pamatare kudhara, vamwe taakugara pamatare pasocial media. Pana ana gogo vaisheya pamatare, pana ana sekuru vaisheya pamatare. Mazuva anaya taakusheya pasocial media tichigadzira mari tiripo nai. Sekereke tinokurudzirwawo kuti invite somebody this coming Sunday, make an invitation. Vanhu pavanenge vabva kumaholiday, ana workers day, ana chichi, especially hama dziri kuuya, ngadzisadzokera dzisina kuuya kuchechi, ngavangouya kuno. Hallelujah. Regai tingoyeuchidzana kuti vakapledja mabuilding fund vari kuda kubhadhara directly to the bank, vasiri kuda kumbounza mari yacho through the church account. Makasununguka kubvisa mari kuabsa, account number ndo iri panapa nebranch code racho, makasununguka kubvisa. However, if you want kubvisa all through the church, you are also free to actually pay your building fund. Hope your receipt yako pano zvongotiitira zvakanaka, but nyorawo kuti building fund, wonyora zita rako kuti vari kuplesa mari dzacho vazoone kuti vanodziita sei. Hallelujah. Regai tingozivisana, Rudeport West muri kukumbirwawo neutungamiriri hwenyu kuti musare soon after service. Ndofunga mukaenda mu prayer room zvinotiitira zvakanaka. Ndiri kukumbirawo soon after service kuona baba Mutibura kana muri pano tingosangana kwe 1 minute chete. I just want to have a chat with you zvichingotiitira zvakanaka. Regai nditiwo sekereke, we do our offerings, we do our tithes. Ipo pano mwedzi wedu wapera, there are two things that you have to remember. Number one, rangarira chegumi chako, rangarira chipo chako chaunobvisa kuno. Panapa takaitirwa zvakanaka, tine nzira ina dzekubvisa zvegumi nezvipo. You can do maswipe kuseruko kuinformation desk redu. Takaudziwa last week with the information desk rakamuva kuenda kumashure kwe desk remedia iro. Saka makasununguka kuenda kumaswipe machine arikoko. You can do my EFT, you can do my deposits by ATM, or you can actually bring the money during the service. Iko kunoku, ipo panapa, panguwa inobviswa zvipo. Regai ndipedzisire nekuti to our visitor, if you don't mind, I just want to meet you for a few minutes by the corner there where it's written Connecting Lounge. Let's just meet there. I've got a special message from our pastor for you. Zvichingotiitira zvakanaka. Regai ndidzosere nguva kuna baba Gweshe, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Tiuchire maoko Profesa Nyambadza vachigara pasi. Tinotenda chaizvo neziviso zvanhasi. Aiwa kereke, ini ndakamira pano, regai nditoro mukana uno ndiacknowledgewo cell group kwedu kwatinobva. Vitpoki woye! Vitpoki woye! Aiwa vanondiitira zvakanaka vanhu ava, Mwari ngavakukomborerei vakuitirei zvakanaka. Ndiri ipapo zvekare, regai ndigamuchirewo mhuri yandakapiwa naMwari. Ndine mudzimai mumwe chete nevana vedu vaviri, ane Ngoni naShereo. My Gweshe, can you just wave to the church vakuone? Ndiye mudzimai vanondiitirawo zvakanaka iyeyu. Amen. Aiwa kereke, tose takasimuka.
regai tisvike panguva ino nekuzara kwayo pandichasiyira kuna baba vedu vachiuya neshoko ranhasi. Amen. Can we offer a clap? Let's clap hands for him. Mwari vakanaka. Inangu ndanza ndambowaona vakapfeka sutu complete. Mwari vakuitirei zvakanaka. May the good Lord be with you and your beloved ones for sharing powerfully. In Jesus' name, titore nzvimbo dzedu muzita raJesu. Let me acknowledge Sister Kundai vanga vachitungamira ku youth, vatungamirira intercession muzita raJesu. Hallelujah. Pamwe chete nababa namai Gweshe vanga vachicheya. I also want to acknowledge my dear wife, my mfundisi, pamwe chete na Shannon. The boys has gone to Sunday school. Muzita raJesu. Hallelujah. We had a few. We have our, just stand for a few minutes and a few announcements. Takaenda ku youth. We had a wonderful and a powerful time with the youth. And the takazova nenguva yekutaura dzemusha, kudiscussa dzemusha with the youth and ask them, kuti imimi, as you are growing up, what are the challenges that you are facing as youth? One thing that stood out, we have a meeting, I think, in May 22. Let me confirm the date from 22. It's 22, May, in the evening. Panap, online. Okay, we are having online meeting on the 22nd of May that we call parenting. Everyone gets there, where we want to discuss some parenting issues. One thing that is so shocking, chakabuda chekuti vana vese vaita sort of, they are in agreement of what is happening at home, is negligence. They say we have parents that we cannot talk to. They are adults. We want to be adults, but there are issues that we cannot talk to them. Before you even open your mouth, they frown very fast before you even start the topic. So we are appealing to parents to don't create an atmosphere of loneliness. And pastor, haugoni kutombotaura anything besides kungoti mangwanani mamuka say waita here basa rako. Because we were encouraging them that you cannot be an adult when you can't learn from an adult. Yet the people in the house, they have issues that they cannot discuss with the children. And haugoni kutombotaura smoking, haugoni kutombotaura relationship, haugoni kutombotaura anything like that. They just block you. So where do we learn? Because we were discouraging things that they see on internet. And they say internet is friendly to us. It does not scream. Parents, they frowned. But this is things that are happening. We have daughters that are 24, 25. We are not talking about marriage. We are just giving them sadza. We are not opening the door. We have boys that we cannot even answer them. And this is a reality. We take these children to Afisa Mapamba, kindergarten, primary school. We are working the gen together. Secondary school, we are working the gen together. When they start puberty, we also start to distance ourselves from them. Fathers, they create a gap with their daughters. Why my bondi hagawani, my bondi sapa mafudzi one. What now changed? Just because nane chipfua, I'm now a stranger to you.
These are realities of life. If we don't respond to them and become negative, we are not raising them in a good way. And they are appealing to parents. Let's talk. Imimi muruda kuti ndidanane nemunhu ndazvidzidza kupi kana muri kuti internet iri wrong. What are the mistakes that you did? What is it that you encourage me to do? Vamwe vari kuti havatombodi kutombotangwa nenyaya iyoyo. You cannot even start. The conversation is, waenda kuchikoro here, wadzoka here, waisa kupi maki yangu. Those are the conversation. And these kids, who are they going to talk to? Who is going to receive their heart? Pavari kuita heart break, pavari kunodheta vachisiiwa, pavari kukumbirwa nude pictures, kuti nditumire nude pictures. Who are they going to ask kuti ndotumira here kana ndorega? Mothers, where are we? Fathers, where are we? This is a reality. We don't have an auntie here. We don't have an uncle here. I have my parents. I see you. So what are you saying to me? It's a cry from the children that parents, they have issues that we cannot even start. And I'm appealing to every parent. Can we open up to them? Is it so hard to discuss mukomana? Even ukarambwa nemukomana kana mukabvumirana, you can't even share. They become angry. So where do we go? Can we blame them for watching those videos when we are not there for them? Parents, I am appealing again. I think this same cry, it came from the youth. It can also even apply to teenagers. It can also even appear to Sunday school. Our kids in 12, 13 in Sunday school, some of them, they are puberting already. Is it not true? Who are they going to change? Ask, could these changes on me, what do they mean? Internet. We need to go back to the basics. Parents, I'm appealing again. Let's discuss relationships. Let's remove unnecessary curfews at home. Pamba pangu panosvikwa na 6. Tichipedza pa church pinda mota tiende. Those things, our children are losing their prime time. Dating. Isusu pinda mota nditeere. Ini ndiri kukuteera imune mukadzi wenyu, mune murume wenyu. What about me? Ndiri kukuperekedzai kumba kwenyu. What about me? Ndobva nanozviigira munhu wangu mamati hatidi rumwe rudzi. Ndovava nepi vekuchechi kwacho munondifambai makandisa bhande kunge imbwa inotiza murodi. What are you saying to them? What are we doing? Can we not move from the routine and the tradition that we used to do and discuss these things? Vamwe vana vedu, they are emotionally abused. Vamwe vacho, they are physically abused. But for the fear of the parent, they enjoy it. I'm dealing with a case of a 15-year-old boy who is being abused by an auntie, mother's relative. But baba vacho na mai vaityisa kusvika mwana azoita STI. Ndopa vakamurova akati bvunzai awo. Why can't your child tell you kuti munhu wamaunza pano as our relative andibata? Why are we not opening that door? Manyarara nditi. Let's open up. Ngati visei ma boundaries. Let's say everything can be discussed. Let's also, because umagabvunza zvikati, pastor, takanzi don't date. Pandakwenda ku university, they never came and said date. They only stopped when they were saying ndikakuona ine munhu ndokurowa. And that has not changed. I'm 24. What are we saying to them? Do you know the realistic age of engaging and marrying when the mind is still virgin and not corrupt? Should start around 21, 22, 23 upwards. When the mind is still virgin and active.
Once they go to internet and all these dirty things, they grow up, sometimes they won't get. Imi vamwe vanhu vakadzi vakanditeerera munomu makaita mateenager pregnancies, vabereki vana venyu vanoziva kuti they are teenager babies. They calculate your age, they calculate their age, they know. I'm not encouraging them to also do teenager pregnancies, but I'm saying let's open it up, let's talk. Pastor is far away from your daughter and your son. Why? I see them on Sunday, depending on their nature. If they are introvert, it's very difficult to reach out to them. But you know your child. You raised your child. Why can't you reach out? From the audit that we had, only one or two, they are even free to talk to their mothers and their fathers. And surprisingly, the mothers, let's talk to them. But this thing, it's a real deal if we don't do it. Engage. If there is a boyfriend, know the boyfriend. If there is a girlfriend, know the girlfriend. When a child is 23, zvichaenda nekupi? Parents, if a child is a 23-year-old, zvichaenda nekupi? Amen, but this thing may change someone's life. In as much as you are concerned about their schoolwork, also be involved in their relationships. Sometimes we are talking about relationship for marriage, but that is not the only relationship that they engage in. They are friends. Can I tell you this? We develop habits based on friends around us. So if you don't discuss the day of your child and know that their friends, they are real friends, what is happening in their network, we lose our children. But if we are friends of our children, we can also penetrate into their day-to-day friends, and we can control certain things in a nice way. Pane chinhu chinonetsa kuvana, you approach munhu akada senge mai mukombachoto, ndoti mukomana ndamuona aine cigarette. Then you get home and say, you were smoking. That has to stop. Let's sit down. I heard you had a cigarette. What's going on? Let's talk. Then you discuss. If there is need for clapping, it will come along the way. If there is no need, then there's no need. Can I repeat this? Pastor said, you were not behaving. It's not right. Let's take step by step. Engagement gives better results than clapping. Let's engage. Warning 1, warning 2, warning 3. Then we get the belt. But this issue that you hear a thing and you change into an animal does not help. It distances the children away from us. Abantu kutoraira vabereki. Handisi kuraira vana, ndiri kutoraira vanoraira vamwe. But parents, we appeal to you. We want to be your friends. We want to be in your network. We want to work with you. Let's work together. Okay. That's one. I also want to go to the next one. Tisati ta vaipapo. Mwari ari mubatsiri wedu. Mazvinzwisa vabereki. Then also, daughters and sons who are firstborns, they are saying we are not being equally treated with other children. What is asked of us, you see, it's not being asked to anyone else. It's only me in the house. Is it a crime to be the first one?
Chashika ereji. If we are daughters, treat us the same. If we are sons, just treat us the same. Andimbokuudzima zita evadaro. Ini ndinongotaura nyaya yangu yakanangana nevabereki. But the generally youth was good. We want to thank the parents for giving us children. Kuti tiende nawo kukembi, but we struggled in the transport. It was very mad. Very, very mad. Especially on Friday. We struggled, but much thanks to our youth leaders and boys who stood up to be men in the making. And we made sure that every car reached the destination. Okay. Ndofunga ndakuudzai zvandakanzi ndikuudzei zvimwe zvacho hazvinei nemi. Handizvere. Okay, ndisirewo mapictures ekutanga ekuwandaya. Pane vana vakandipa mapictures avo ndikaza maisa. I just want you to see. Who is next? Kune vasati vagadzirisa vari mudzimba, gadzirisai mungakundwe netuvana. All right, zvakwana. I didn't show them up last week. The excitement was too much. Okay, we are having our ladies revival. Who want to prophesy? One person who want to tell me the guest preacher from the description that I said. Not one in leadership. Anyone who want to tell me who is the next guest preacher? Not in leadership. If you master it, I'll give you a Bible. My Choto, who is the guest preacher? Apostle Chivenga? No. Who can try? Baba Tsingai? Excellent. Can you come on the screen? Baba Tsingai va porofita zvekuporofita zviya. Tinenge takatsikwa na President and Amai Chiyangwa AFM of Zimbabwe. He will be ministering in our midst. Hallelujah. Tinenge tatsikwa nemunhu mukuru. Vakaona kugona kwaMwari in ministry. I think he has 40 plus years as a pastor, as an overseer, almost 25, 30 years as an overseer and a presiding pastor. Now, ukatarisa Mufaro, when the church splitted in Zimbabwe, Mufaro started from zero. They had no building, they had no church, including him. He was chased away from his assembly that he built with his own hands and decorated it. And he left with only his bags from the church. He didn't even take the pulpit. And he started from zero. Now Mufaro and Rufaro, in terms of attendance, Kumfaro kunozara, Kurufaro kunozara. I personally, as a pastor, your pastor, I am not
a pastor of AFM of Zimbabwe. Neither am I a pastor of AFM in Zimbabwe. I am a pastor of AFM of God. Hapana chinotitadzisa kuti gore risati rapera vamadawo vaparidze pano. Isusu atipindire munyaya dzepolitics. Tiri kutsvaga Jesu. Vakauya kuzotsvaga zvigaro nekuremekedzwa ngavaite havo. Inini this week irori wiki rinoiri ndinenge nditori mugomo kurufaro ndichitokwazisa vamadawo, and I am not apologetic. I am not submitting to a man. I am submitting straight to the anointing of God. And isusu se church ngativimbe na Mwari. VaKristu ngatirege kuti when brothers don't see each other, we go and destroy the other brother. We are not there to participate in anything. Iwo vantu kwazisana. And when Vamadao came to preach here, he said to me and my wife when we were eating, gore rinorisa pera usina kudaidza vachiangwa. Wandidaidza, daidzawo wani wachiangwa. And ndichatovaona ndoti baba zvamakataura ndiri kuzadzisa. Saka isusu as a church, we do not have as we stand, we are not in, neither are we off. We are AFM of South Africa. Muno ku off kunana baba vakatirera. Wekuti when we go back to Zimbabwe, you can say this man changed my life. Ukaenda ku in, there are also fathers that are there that have contributed to the building of the kingdom. Yes, that's why I'm trying to po akanoparidza uku, Barnabas akanoparidza uku. Mwari vese vakavaitira zvakadini zvakanaka. Ngatirege kuti pakati pedu pakaita munhu asingafunge mafungiro atinoita tobva tati ngatimuendese kusocial media, ngatimupwanye ngaafe. Iwe hauna kugadzira munhu usauraya vanhu. Iwe hauna kugadzira munhu usauraya vanhu. Tendera Jehovha ashande nevanhu zvakadi zvakanaka. So isusu tikudaidza vachiangwa, we believe in in the anointing upon his life. Let's prepare. I can tell you, you'll be transformed. Vanyeremuka vanoenda kuini, vatashi vanoenda kuini. This year maofu ndani achiuya, hatina kwatiri kusemanyira. Kukabvawo kunoyafuti vamwe vekuofu. We are not rushing anyway. We are not fighting anybody. We are not there to do anything. Next year you can receive again avakuini. Ini kuna mata kwangu nekufunga kwangu. Ndere kuti rimwe gore vana baba vachangoti ngatinamate pamwe chete. Asi handina simba rekuvatuma kuti itai kudaro. Asi vese ndinovada. Mbodza umwe munhu ari padhuze kuti ngatinamatei Mwari tirege kurwa nevanhu. Let's praise God. Let's not fight battles. Amen and amen. Okay. Saka baba chiangwa vari kuuya. Vanenge vari pano kubva musi wa 14 kusvika musi wa 17 May. We'll be hosting him. It will be our privilege to have one of the highest anointing that is respected world over to minister to us. Netiri Papa, let's be faithful in our tithing and in our offerings so that we can run this revival effectively. If you want to partner with the revival, or whether ticket rem shumiri, or in any way, you come talk to me. Then we can do. Pauno to ndakasangana na president, I contributed something to what the kingdom of God is doing. Please talk to me. Tione kuti chinosvika papi. But Mwari vakatitira zvakanaka. I thought he would say no, but he took our invitation. Now we want to pray for each other. But I want just to say a few things about prayer. And I see one. Dijano tsunywa kumba.
Okay. Takaropafadzwa na baby hanzi libonge mamiala, a baby girl, ne? From they stay in Anju, Joburg. So we have a baby girl called Libonge Mamiala. She was born on Thursday. So Mamiala will not see her for the next 4 weeks or 5 weeks, waiting for the baby to be strong enough to come to church. That shows you kuti makawanda. And also it shows you kuti you are minding your own business. Unogona kuita kudhimonire kuziya vanhu kudarika mavhesi. Okay, let's read the word of God. Just one scripture, the rest I have them on my phone. And whatever things you ask in prayer, believing you will receive. Kana muchitenda muchagamuchira zvose. Okay, thank you. Be blessed. Can you read also theme scripture or just put it on the screen? You can go. Thank you. Just put the theme scripture on the screen. And read it again in English. Asi muchagamuchira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Uye muchava zvapupu zvangu muJerusarema, nomujudhiya mose, nomuSamaria, uye kusvikira kumigumo yenyika. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Now we want to pray for everyone here present. But before we pray for each other, I just want to say a few things. Prayer changes life. And people are changed by prayer. Those that pray, they are changed by prayer. Okay. People can withdraw from us, but prayer is a dependable support structure. Zvinoita vanhu What people do or zvinoitika kwatiri, or what happens to us, kune vanhu vanouya, there are people who come, they love us. votida. Pamwe pacho kwete nekuti uri kudiwa, At some point, not because you are loved, but pane chavari kuda chiri pauri. but because there is something that is in you that they want. Kana vanacho, If they have it, vanoenda. they will go. Hapana munhu anogara mall. No one stays in a mall. They will just shop and go. Vanongoshopa voenda. My relationships atinavo, The relationships that we have my shopping malls, are like shopping malls. they want something from you. Vanoda chimwe chinhu Kana pauri. nguva yekuti chapera chinhu ichocho, If that thing finishes, havachaui. they no longer need you. Ukanzwisisa kuti prayer does not go away, If you understand that prayer does not go away, but people go away, asi vanhu ndivo vanoenda, unorarama. you will survive. Vari kunditeerera nhasi, Those who are listening to me today, and you are married, wakaroorwa. ukarasika njere, If you lose your mind, murume wako kana mukadzi wako haagari. your partner will not stay. Waizviziva here izvozvo? Did you know that? Till death do us part. Kusvika taparadzaniswa nerufu, Zvinoreva kuti kana uchikugona kuita zvauri kuita, it means if we are still able to do what you're supposed to do. kune vanhu vanga vakamira pano papulpiti pandiri panapa, There are people who are standing in this pulpit vakati tauya zvachese, who said we are here for forever. varipi? Where are they now?
tinogona kuvasungisa kuti makanyepa. We might arrest them that they lied. Vangani vanhu vakakuvimbisa kuti vachamira newe. How many people promised you that they will stand with you? Varipi? Where are they now? Baba charamba mai charamba vakamboimba. Miss Charamba once sang. Vakati dai rudo rwevanhu rwaishanda. He said, if people's love would work, Dai Jesu vasina kuroverwa pamuchinji. Jesus would not be crucified on the Because cross. vakadya chingwa. Because those who ate bread Vane zuva ravakakanganwa kuti vakadya chingwa. had a day that they forgot that they once ate Vakati bread. tinoda Barnabas. And they say, we need Barnabas. Uyu ngaaroverwe. This one must be crucified. Vana baba nana amai. Parents, Let's mature in our faith. ngatikurei pakutenda kwedu. Tinzwisise kuti prayer is the only support structure. Tonzwisisa kuti munamato ndicho chega chimiro chiripo. Chinoita kuti auzorasiswa. That make you not to be betrayed. Peter anototi murume uyu andimuzivi. Peter will say, I don't know this man. Akadzokororwa zvikanzi ndebvu dzako dzakafanana nemurume uyu. And they even said, you have the same Akati beard to this murume man. uyu andimuzivi. And say, I don't know this man. Kechitatu zvikanzi makafanana nemurume And at uyu. that time he was told Akati again that you look murume like uyu this inini man. And handimuzivi. he said, I don't know Jongwe this man. rikarira. Then the rooster took him. Vakomana nevasikana. Boys and Vanhu girls, vari kunditeerera. all those who are listening Let's to me, believe in God. ngatitendei muna Vanhu Mwari. zvikaoma vanosuduruka. If it's hard, people will Vanhu leave. zvikaoma vanodii? If it's hard, Vanosuduruka. people will leave. Gore rauchanzi warepa munhu The iwewe. year you will be accused of raping. People don't even want to put you on status. Vanhu havatombodi kukuisa pastatus. But vaisikuisa pastatus. But they used to post you on They their only status. want to associate with you on good days. Vanoda kungovadzana newe kana uchita Not in zvakanaka. bad days. Kwete mumazuva akaipa. Kune vanhu vandiri kunzwira urombo. There are people I feel pity for Vari kuuya kuchechi nekuda kwekuti vane munhu wavanowirirana who are naye. coming to church because they have someone that they are in fellowship with. Kuwirirana hakuna kuipa. Being in fellowship is not But I bad. want to remind you. But ndoda kukuyeuchidza. Mabvi aya ngaanamate Mwari. Your knees must bow Let's in worshiping believe God. in God. Ngativimbei muna Mwari. Ngatiisei kutenda kwedu kuna Mwari. Let's put our faith in Let's God. put our eyes with focused on God. Ngatitarirei pana Mwari. If you don't pray, Kana ukasanamata basa rikapera. and you lose your job, People will not invite you to the party. vanhu havakukoki kumabiko. I'm a pastor. Ndiri mufundisi. There are people that you can help. Kune vanhu vaunogona kubatsira Mobva mabuda pekuti hapabudike. and you exit at a very deadly place. But when the time to stand comes, Asi kana nguva yekuti vachimire yasvika, vanhu vanoenda. people will depart. Jesu vanozobvunza vane maperembudzi. Then Jesus will ask men with Are leprosy, 10 not healed? Where are the 9? Munhu wauri kupa tea uyu. the one that you are giving Rimwe tea, zuva uchachema naye. one day you will cry about that person. Bvunza vakarambwa. Ask those who were rejected, Who were divorced? Not those who were rejected. divorced, Bvunza vakarambwa. those who were divorced, Vanhu ivava vanenge vakambodanana zvekudanana zviya. those people who once be madly in love. Zvokuti aiti akabata tsamba yaanyora so. So that when they hold the Mwoyo letter, wake waishetuka mari kuti chu. his heart will jump around. But kana maakurambana so. But when you are divorcing, Anoita seasingakuzivi. it seems like he doesn't know you at all. Mwoyo yedu yakuvara. Our hearts are hurt. We are emotionally down. Takadzikira mweya yedu.
nekuda kwekuti takavimba nevanhu pachechi, Because we trusted in people at church. ngativimbei naMwari. Let's trust I in am God. repeating again, let's trust in Ndiri God. kudzokorodza zvakare, ngativimbei muna Mwari. Usauya kuchechi nekuda kwaPastor Jiriji. Don't come to church because of Pastor Come to Jiriji. church because you know who God is. Uya kuchechi nekuti unoziva kuti Mwari ndiani. Ropa rekwaJiriji harisuke zvivi. The blood from the Jiriji doesn't wash the sins. Ropa raJesu. It's the blood of Jesus. Ndomhanyirepi kana ndaoberwa? Where would I go if I'm Ndinoenda burdened? kuna Mwari. I will go to God. I see people these days, they don't want to join lunch hour prayer. Ndoona vanhu mazuva ano havasi kuda kujoina lunch hour They prayer. don't want to join evening services. Havasi kuda kujoina ma-English services. Because vane vanhu vavari kunyara kuti vanotiona tiri online. Because they are embarrassed that some people will see them online. Uri kuremekedza vanhu We are respecting people wavakasangana navo that muJopi. you met at church. Let's go back to the basics. Ngatidzokei Uya kuzvekare. unamate kuintercession. Where you come and pray in the Uya intercession. unamate palunch hour. Where you come and pray at lunch hour. Develop a habit of prayer. Iva netsika yekugona kunamata. Vanhu vese vamuri kufunga kuti vari kukupai zvinhu, they are not giving you anything. Those people you think they are giving you something, They they are are not giving you anything. exchanging with you. Vari kuchinjana nemi. Do you know that people give you expecting something? Unoziva kuti vanhu vanokupa zvinhu because God vanongochida chimwe gives chinhu you kwauri. without expecting anything. Asi Mwari vanokupa vasingatarisi Nekuti zvimwe uri zvinhu mwana kwauri. waMwari. Because you are a child of God. People love us in our prime time. Vanhu vanotida tiri pa-prime time pedu. God loves us always. Mwari vanotida nguva dzose. When we die, Patinofa, more vanhu vanochema, people beg us. vanhu vanotiviga, God receives us. Mwari votigamuchira. Prayer attracts an assignment. Munamato unotidanira basa. If you want God to send you somewhere, Kana uchida kuti Mwari vakutume kune imwe nzvimbo, tanga kunamata. start praying. Acts chapter number 9 verse 11 to 15. Acts 9:11 to 15. Inotaura nezvekudaidzwa kwaPaul. It talks about the calling of Paul. Inoti while Paul was praying, Not apo Paul painyengetera. the Lord sent Ananias to confirm his assignment. Mwari vakatuma Ananias kuti akonfirme basa rake. Galatians chapter number 1 verse 15 to 16. Galatians 1 verse Galatians 1 15 to Galatians chapter 1 verse 15 to 16. 15 to 16. Inotsanangura ichiti Paul explains that he was set apart from his mother's womb, We say Paul akatsaurwa pamudumbu mamai vake. and God is and called by God's grace. Akadanwa nenyasha dzaMwari. Kune munhu anoda kuti pauri kunamata nhasi. I want someone as you are praying Trust today. that prayer can change your life. Tenda kuti munamato unogona kushandura Trust upenyu that the hwako. words that you speak in prayer, Tenda kuti mashoko aunotaura they mumunamato live. anorarama. Now people believe friends' words more than prayer, the prayer they do. Vanhu vanotenda mashoko eshamwari dzavo vasingatendi mashoko avanotaura muprayer. Unoziva kuti God was revealing to me at another place. Mwari vaindizarurira pane imwe nzvimbo Vachiti we are big liars. vachiti tiri vanyepi vakuru. Nekuti zvatinotaura muprayer, Because what we say in prayer we are not doing it. hatisi kuzviita. How many things did you say in prayer that you forgot already? Zvingani zvawakataura mumunamato zvawakakangana ukarega kuita.
Maskatana, I want to pray for the church. This afternoon toda kunamatira kereke. But not to pray for you to do anything. Kwete kunamata uite chimwe Ndoda kuti chinhu. ukunamatire kuti uzive kuti inini semunhu I can pray. Ndoda kukunamatira kuti uzive Kana kuti as a person I ndanamata can pray. zvinoita. Kuti kana ndikanamata zvinoita. People believe that I can build a house. Vanhu with my vanotenda own kuti hands. vanogona kuvaka imba. People believe they can cook a good meal. Vanhu vanogona kutenda kuti ndogona But they kubika don't want to zvakanaka. pray, to believe that their prayer can live. Asi havasida kutenda kuti munamato wavo unorarama. The more we believe in our prayers, Tikatenda mumunamato yedu, we attract God's assignment. tinodanidzira kwatiri basa raMwari. Unozwa kuti when Hannah was praying, Unozwa kuti Hana painyengetera, she was assigned to give birth to a prophet. akapuwa basa rekubereka Why muprofita she was praying. nekuti ainamata. The sad part about our modern day church, Chinorwadza pachechi yemazuva ano. it's perfect in administration Vanogona zveadmin, and very weak in prayer. voshaya simba rekunamata. The church bodies and the leadership of today, Vatungamiriri vamazuva ano they are not saying where there is a problem. havasi kutaura pane dambudziko. No, they are not saying when there is a problem. Havasi kutaura kana pakaita dambudziko. They are not, okay, regai nditaure neshona. Havasi kuti kana paita problem. They are not saying anything when there's a problem. Vari kuti, let's sit down and see kuti atadza ndiani. Vanoti ngatigarei pasi tione kuti atadza ndiani. But havasi kuti ngatinamatirei nyaya iyi. But they are not saying let's pray for Havasi this kuti issue. ngatibvunzei Mwari nezvenyaya iyi. They are not saying let's Vari inquire from God about this issue. kuprioritize admin. Vari kukoshesa Vari admin. kuprioritize kuona kuti ari right ndiani. Vari kukoshesa kuda kuona kuti ari right ndiani. kunzwa kuti mweya ari kuti chii. They don't want to hear what the Spirit Zvatisiri is saying. kubvumirana panyaya iyi. What are we agreeing Mweya about this issue? mutsvene ari kuti. What is the Holy Spirit saying? Vanhu tiri kuti ndini ndakatenga cheya. We are saying I'm the one who Saka bought the chair. teererai inini. So you must listen to Ndini me. ndakatanga kuuya. I'm the one who came Saka first. teererai So you inini. must listen But to me. nyaya iyi ndeyamwari. But this Tiri issue belongs kuti to God. kubvunza muridzi Why webasa. are we not Kuti inquiring from the Lord of the work? tasvika That we have parwizi. moved, we are now by the Tasvika river. paRed Sea. We are now by the Red Hatisiri Sea. kutsvaga vanoswima. We are not looking for Tiri those who kuda can kunzwa swim. kuti akati budai muIjipita ati We want to inquire from the one who said you must exit from Egypt. Zvatamira As parwizi. we are by the river, Tamosvika sei parwizi. how did we Pane arrive by ati the river? budai The one who chipfuurai said neparwizi. he's saying now pass through the river. Ngatimubvunzei kuti rwizi urwu toita sei Let's narwo. inquire from him what to do with this river. Vana baba nana amai. Parents, Vakomana nevana. boys and Kana girls, tasvika kumba. if you have Paine arrived at pasiri home, kumira zvakanaka. and where there are Ngatirege issues, kushandisa wisdom let's yedu. not use our wisdom. Ngatimudzokerai pakunamata. Let's go back to Titi prayer. hatisi kunzwisisana. and say we are not understanding each Ngatimbozvipai other. nguva Let's yekunamata. give each other time to pray. Ngatimbobvunzaiwo Mwari Let's ask nezvenyaya from iyi. God about this issue. Patiri kugara mabodroom. As we are sitting in Patiri kupinda boardrooms, mumatare. as we are entering in Takanganwa meetings, here kuti basa iri are we nderamwari. forgetting that this work belongs Takanganwa to here God? kuti tavinga Mwari. Are we forgetting that we are here for Takanganwa God? here kuti iri Are we rinakaifira forgetting that there's Why someone who are died we for this work? using the model? Sei tiri kutora zvinhu zvekunyika kupinda nazvo muchechi. Why are we taking things from the Sei tisiri earth into the kubvunza church? muridzi webasa. Why are we not asking the owner of the work? Iwe wakaroorwa pawakaroorwa shamwari yako yanga isipo. When you were married, your friend was not there. Pawakaona mukomana wako shamwari yako yanga When you isipo. find your boyfriend, your friend Pamanetsana was not mumba. there. When you are now arguing in your house, Hamusi kuda kunamata. you don't want to pray. Muri kuda kubvunza atoroho kumba kwake. You also want to ask someone who has been beaten at her home. Iwe watukwa. You have been cursed. No, you have been rebuked. You have been rebuked. Uda kuti kubvunza arohwa. You want to ask someone who has been beaten. Anokuti enda. He will tell you to go. Havengi kurambana. He doesn't hate divorce. Anofarira kurambana. He enjoys divorce. Akakusanganisai akanyora achiti. The one who makes Ndinovenga kurambana. I hate divorce. Bvunzai kaanovenga kurambana. Why don't you ask from the one who hates divorce? Anofarira kurambana. Why would you inquire from one who likes divorce?
vana baba nana mai vakomana nevasikana Parents, boys and tikati girls, fambe ngatibvunzei when we move, let's tikati tauri garei When they ngatinamati sit a bit, kana let's tati ask from God. fare ngatinamati When we enjoy a bit, let's inquire from God. chinokunda There is kunyengetera nothing that will go beyond prayer. masikati anoda kuudza something. I want to tell you There's something. only one support structure. Kune one support It's structure. called prayer. Inonzi munamato. Pano tikaita munhu atinofarira kuti ari kubvisa mari yakawanda. If we have someone that we love because he's giving a lot of Akabvisa money, 2 months, if he gives money for 2 3 months, months, 3 months, mobva mamupa chigaro. and you give him a position, Anotanga kuudza munhu wese zvekuita. you start telling everyone what to do Nekuti ari kukuchengetani. because he's taking care of you. But mukatenda muna Jesu. But if you believe in Jesus Mukavimba nemuchinjikwa. and you trust in the Enga cross, vakavimbika wedu we. The heaven is Mwari uyu faithful. akavimbika Our wedu God we. is faithful. Ngatirege kuzofarisa kubvunza vanhu. let's not be overexcited by asking people. Tiri kutsvaga shamwari. We are looking for friends. Tiri kutsvaga vanhu. We are looking for people Vekuti tikati fambe. such that when we move a bit, Anoti wandifonera hako. you say you have called Nyaya yako me, yes. ndainzwa. Your issue I have heard it. Wambonamata here. Have you prayed about it? Wakaguma rini kusangana nemunhu akadaro. When last did you meet a person like that? Anokuti ndazvinzwa You zvawataura. say, I heard what you But said. iwewe wambonamata here nenyaya But iyi. did you pray about this issue? Uri kumujaidza. Haana kukwana. Uri kujairirwa. Mambonamata here nenyaya Did iyi. you pray about this issue? I received a call midweek. Receive a call pakati pewiki. Ndandifundisi pane mwana ari kundinetsa ndoda kumudzosera kuZimbabwe. There's a child who's giving me problems. I want to return that child to Baba Zimbabwe. vake namai varipi? And say, where are the parents? Zvikanzi vakafa. And say, they are no more. Ndakamuti namatai kuna Mwari. I said, pray to God. Kana vati nherera ngainotambudzika dzoserai. If he says this orphan must go and struggle, Uda it will return kundirovesa him. neshamhu inini. You want me to be Kuti cursed? ndiindoze. Dai ari wako aba Mari waimudzosera kunani? If it was your child, where would you take that Iro child? shoko robva ranyora roti ndiri Remember- Mwari weshirikadzi I'm a nenherera. God of widows and Wedu orphans. vana vatakagara navo mudzimba. The children we are raising. The children you are raising, Vari kubura hombe zuva nezuva. they are releasing Hatina every day. kuvadzorera. We did not return them. Kana paine ane mwana akura asati there's a- amboburirwa hombe simudza ruoko. Makaudza vanhu. Did you tell people? Mese imimi mune vana vakura hakuna of us asati here. amboburirwa nyowani. Is it true or false? Am I lying kuti people vana vane musikanzwa? What are we doing with them? Ye mwana weipapo inovigwa so. Hawinzwi. But yenherera. I feel so strong inside me that the Twasimba manje. decisions that we are making with men, That is what why you can't we funga make sevanhu. them with God? Ngei The tisingazviiti naMwari. decisions that we are trusting human wisdom, Zvatiri why kufunga are we tichishandisa not kuchinjira applying the kwevanhu. word of God? Ngei tisiri kushandisa pashoko raMwari. Pane chinhu wani chandakaona pasi pezuva. There's Chinhu one thing that I saw chaunovimba under nacho the chinhu earth. chawanamatira. Kwete chinhu chawaudza munhu. Jeremiah 29 verse 11 to 13. Then you will call upon me and come and pray to me, and I will hear you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Prayer is not something that we must do as a part-time. Munamata hachisi chinhu chekuti Prayer tinoita kana is tine something nguva. that must come from your heart. Munamato unofana kubva pamwoyo Let's pako. be honest in prayer. Ngative takatendeka Let's pamunamato. respect the words that we speak in prayer. Ngatiremekedzei mashoko atinotaura Don't kuti pray tinamata. don't pray absent-minded. Usanamate usiri panzvimbo. Pray with a sound mind. Namata And une that pfungwa. prayer is substance. Munamato iwo unobatika. Ndakanzwa mumwe achiimba. I once heard someone singing. Akanga audza vanhu nyaya yake. Maybe it's because he had told his Akainzwa issue to people. muspirit.
ndakazomutswa imba zvinopera nekunamata hamuna mboinzwawo song iyoyo imboidzokorora tone ngoimba one stanza ndichakudaidza Zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, Zvinopera nekunamata. zvinopera Nekunamata. zvinopera nekunamata. zvinopera Nekunamata. Zvinopera nekunamata. nhamo haipedzwi nekuiswa pasocial media Poverty is not finished by being posted on social urombo media. hauperi nekuiswa pasocial media Poverty cannot be finished because of marriage haigadziriswi nestatus your marriage cannot be fixed on a status. marriage haigadziriswi neredhiyo Your marriage cannot be fixed by a uchiridza radio. song kuti dai hanzvadzi yairorwa ndikadai ndakatora yangu kwete zvandakazotora izvi you are actually worsening it pari kutokunzwa uchiti dai hanzvadzi yairorwa anotokubaya mo zvinopera You poke him nekunamata weduwe hazviperi nekuti magara dari It cannot be fixed because you zvinopera consulted. do you know churches are breaking at very fast rate Kuzivi machechi why arikuputsika boardroom zvakanyanya. meetings are more than prayers Nekuti maboardrooms mameeting acho ari kurebeswa kudarika ukangoona munamato. church board yakuti every prayer time vari muboardroom mapera kupera chechi iyoyo yato admin yato parliament but mukaona machechi board members akati musoro pakapeti achinamata muzoti chechi ine kwairi kuenda Then you know that chechi the church is going haigadzirwi somewhere. muboardroom The church chechi cannot be fixed in a inogadzirwa boardroom. muprayer But the church is marriage fixed in inogadzirwa prayer. muprayer Marriage is mwana fixed in anogadzirwa muprayer Kids are made in nhamo prayer. inopera muprayer Poverty is finished in prayer. zvinopera It nekunamata can only be finished by prayer. Bible shoko ramari hazvina kunzi administration ichapedza nhamo The word of God zvinonzi does not say administration zverudzi finish. urwu Instead of this zvichapera kind. nekutsanya nekunyengetera kana tashaya solution handei If you don't find kugomo it, let's go to the tinonzwa mountain. kuti mwari vari kuti And hear what God is saying. unoenda kwatete kunogadzirirwa marriage You go to your auntie's iwo that can tete fix vari the pamurume marriage. wechi7 When your auntie is now in her 7th marriage. iwe natete wako hamusi kuda dare muri kuda prayer You and your auntie, you need itonotora prayer. tete kuti tete neni tine nhamo say handei we have kugomo issues. Let's go pane to the pari kuda mountain. prayer There's a point where pane we pari need kuda prayer. prayer There's a point where pane we pari need kuda prayer. prayer There's a point pane where we need pakamira prayer. pari kuda prayer There's a standstill pane point pari that needs kunetsa prayer. pari kuda There prayer are difficult issues that needs prayer. so many families they don't see one another Mhuri dzakawanda Every havaonani. meeting, every Christmas Pa- vari Christmas kutonga pega pega. nyaya zviri They are kuda having prayer issues. It mune needs nzara prayer. namatai muri kuda prayer You are dai hungry, mine you chikafu need musi prayer. kuita dare mune nzara namatai You are hungry, you must pray. iyo zvinditaura dai so As I'm kune speaking now, mamarriage ekuti unongonzwa munhu achitaura kuti you hear someone saying, I wish I could return again to be young. "Muti ndoda Why kuita do you want to be mudiki." young? Unodii Pray. kuita mudiki namata. Do you know kuti chinhu wani chandakadzidza muupenyu? One thing When that I life learned in is life, comfortable, kana people upenyu don't pray. hwakagarika, vanhu havana mati. Iyo zvikune munhu atononoka kuchechi achidya porridge. There are people who came to church late because they were eating porridge. Kune munhu asingauyi kuchechi achiti hembe dzangu dzakawanda ndoda kuita washeni. There are people who don't come to church because they want to do laundry. Ndine imwe hama yandakamboparidzira I once preached to someone kuEast London. in East London. I asked her, you are leading a department, why do you not come? She goes, my husband, when he's there, he's very strict. Ndikati makamunamatira here And I said, kuti did you pray for atirwise, him? muite basa ramakatumira. So that you And can I do the work can't of the pray Lord. for that because he's the one looking after me. Akati handikwanisi kuzvinamatira nekuti ndiye ari kundiriritira. Ndikati mwari verugare vatitire zvakanaka. Aisabvisika pachigaro munhu iyeye.
You could not remove her from the aiunza position. mari kuchechi. She was bringing Mari money to yake church. taida kuti ibhadhare rent. And I was a student pastor. It was not within my powers to confront. 4 years, 5 years later, ndabva kuEast London. After 5 years, Akazonditi baba nditsvagirewo basa kuJoburg. he said, can you help me look for a job in Joburg? Ndikati rei. And I said, which one? Was ndaimuremekedza because aimbotichengeta. Zvikanzi even remumba rikangoita 2000 pandiri pakashata. It's a sad story kuti when God lifts us up, Kuti Mwari pavanotisimudza, we forget how we went up. tinokanganwa kuti takasimudzwa sei. When we're there, Kana tava iko we kumusoro, feel ourselves. tinozvinzwa When we isi. are here, Kana tichiri we pasi, feel God. tinonzwa Mwari. Kana tiri pasi, If we are down tinonzwa there, Mwari. we hear God. Kana Mwari atisimudza, When now God is raising us, tinozvinzwa we isusu. start feeling ourselves. Unoziva kuti kune vanhu vakaropafadzwa. Do you know that there are people who are Zvekuti even blessed, baba vake so that chaivo even his father havagoni kumutusa daro. cannot rebuke him. Pastor chaivo havagoni kumuudza kuti usadaro. Even the pastor cannot rebuke him. Toda unamata. We need to pray. Zvino ndoda kuti Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Patiri kunamatirana mangwanani ano. As we are praying for each other I this just morning, want us to do you know kuti muupenyu unogona kupiwa nyasha dzekuita IT inonzi rebooting. Ndizvo? The computer can reboot. Inenge ichinzi irangarire ma-original settings. When a computer is rebooting, it's asked to remember my-original settings. Panduda kukunamatira. as I'm I going want to you pray to for you. remember your original settings. Ndoda kuti How murangarire God has kwawakabvira. shaped you to be who you are. Kuti Mwari wakakuita and what sekuti you we need to zvauri do. nhasi nezvaunofanirwa kuita. Do you know that we hold so much to wealth Tinonyanya kubatirira papfuma. to the extent that sometimes we fail to acknowledge who gave us the wealth? Tokanganwa kuziva akatipa pfuma iyoyo. Unonzwa munhu achiti mwana uyu akauya neoperation oita 2-3 months asingauyi kuchechi. Unoziva kuti angonomufuma akafa operation iripo. Sometimes ndinofeel kuti we feel ourselves more than what we need to do, even when we pray, especially ladies. Pamwe pacho unoziva kuti kuna ana baba yokuti anogona kupedza gore asina kuita zvandakaita izvi. Do you know what it means in the Bible? Muzive zvinorevei This mubhaibheri. praying post that I am, do you know what it means? Muzvinorevei Kneeling means submission. kuti kuzvininipisa. You need to kneel down. You Unofanirwa submit to God. kupfugama. You are not Kuchininipisa pamberi equal paMwari. to God. Hauna kuenzana You naMwari. need to submit. Unofanira kuzviisa pasi. Iwe ukangobuda tumadziwa bichana unototora tauro na. Dai chiso chacho chiri kwacho beta. Chiri kubatwa netauro. Chine makona. And the foundation yacho yaiswa ipapo nde20 rand yepamusika. Wakanganwa here iwewe kuti unofanira kuremekedza Mwari. Have you forgotten that you must respect God? Do you know kuti hapana chinoshamisira munhu akanamata akarara pasi? Hapana chinomboshamisira. Munoziva kuti muviri watiinawo uyu vangani venyu vanomboenda kugraveside? How many of How you many will once go to visited graveside? gravesite? You see, it's so sad. Muchienda kugraveside so. Zvinowadza muchisvika pamariro. Kukaiswa foshoro 1 yechipiri. The second If you one. bury masimetry muno, unonzwa coffin richinzi nechigireni, inonzi inodira ivi inonzi chi. Escavator, unonzwa coffin ichiti kudirwa. Makeup ya inofushirwa. Munhu ari mukati ngaakosheswe. The inner place Inyama must be iyi valued. ichavigwa iyi. This flesh will be buried. Inyama iyi ichadi This ichavigwa flesh iyi. will be buried.
unoziva kuti Mwari akangobvisa mweya uri mauri Do you know that if God removes zvinongotora the 2 spirit in days you, kuZimbabwe tetatokufushira it only takes 2 days would have buried you. ukafira hako kuno uno tine 7 days tinewe but ukafika kuZimbabwe If you die in nhasi Zim today, kuma 6 am Around 6 mangwana a.m. chaichaiyo taakutokurovera pasi the next day we are burying ende you. usafunga kuti vanhu vanenge vasingadyi And nyama don't think inenge people will ichirohwa not be zvekuti dhu People will be dhiriki eating a richimwiwa lot. zvekuti dhu unoziva kuti parufu panongochema vanhu 5 kana 6 Do you know that the Which funeral is is your only 5 or 6 children? people one morning? Vana vako, spouse maybe because anenge atowana mukana wekudzokera pamaketi kunogadzira mamistakes ake ese vanhu vanonyatsochema parufu the people who vana mourn really is kids, mudzimai maybe Maybe murume wife. maybe maybe your husband. kana uchida kunyatsoona kuti vakadzi havachemi zvinoenda kure If you see that ineye your oro husband so come on. anenge akutoisirwa mameseji nyamunga uya pano ukasanamata mwanangu If you don't mukadzi pray, wako achanyaradzwa so nevarume your shamwari wife will dzako be comforted in this way. Seven minutes munhu achinyaradza mukadzi wako In 7 minutes, someone comforting your wife usati vavigwa before you are haadzi even buried. anenge akutoisa mafilers kuti ndichadzoka after yeye kana misodzi yadi yapera Yapera baba. ende haana kukuuraya after yeye akauya muofisi mangu akati baba ndaona munhu ndoti afirwa asunungurwa zvakanyorwa mubhaibheri I am honest with you wafaka iwewe hauna kufa nemafeelings ake mama chaivo vari apa ndikafa ava chaiva munoona kuti sketi yaye kutodzoka pamaketi chaivo izvo havasi pamaketi inenge iri kunoku ndimaimufundisi but kana mufundisi waenda sketi inouya panapa wofamba wobhichana ko life has to go on vedu we ngatinamatei Mwari achengete mweya uyu uri panzvimbo Amen. muri kuti ndiri kunyepa vangani vana maimufundisi vakafirwa vakaroorwa vangani vana mufundisi vakafirwa vakaroora vangani vana mufundisi vakafirwa vakaroora ende vanhu vangaita kuti ha imi mutori nane mama vanga varipo vaitionesa moto kureva iwewe wedu we ngatinamatei Mwari uyu achengete mwoyo Let's pray urege to God to kubva keep our patiri soul so that it not depart from us. imi muri kureva kuti padapa pakachinyama mufundisi munobuda chechino mese ivo vana mabhiyero vanongoti kumhanya futi nebhegi riripo vanhu vanongoshanda nezviripo vanhu vanongoshanda nezviripo pazuva iroro because vari kuda kuti upenyu hwavo huende kupi kumberi imi makafa tichikuda rupafadzo tobata bhegi rine mupenyu ende ukafa izvozvi vana maimufundisi vane nyasha dzongororwa futi namaimufundisi vanotora zvese zvavakadzidza pandiri vonoisa ministiri iyoyo kuti itokura life goes on vedu we ngatinamatei Mwari Let's pray to ngatirege God. kunyanya kuremekedza muviri uyu Let's urege respect kurwadziwa our body. nefasting urege kuteerera vanhu tinamate Mwari tirarame We pray to God so that we may survive. mufuka kuti pasta vari kunyepa ini ndinovaziva hobho vana mufundisi vakafirwa vakaroora vangani venyu vagara mufm magaratiya mufm pasta vanopiwa makore mangani kuvafirwa gore 1 kana usingadi kuroora imbobuda muministiri hakuna munhu anoshumira ari 1 kufm 12 calendar month tora umwe munhu ende masingo ese maimufundisi vachienda anogeza vakomana baba kumba kwakamira yamisha baba tiuye kuzotsvaira here baba tiuye kuzo it's the reality of life these are things that we do not think of when we pray and this I'm using pastor kakuti musaofendeke but this happens to you unoziva kuti munhu wawakagara naye ane munhu waanoda pamwe asiri iwewe but akagarira ringi yaari kutadza kutiza covenant
ndoda kumboudza umwe munhu I kana want to tell takunamata Mwari As we are let's praying to God, apply our mind, let's ngatishandise pfungwa apply dzedu. our reasoning, Ngatishandise let's kufunga make kwedu. prayer live. Kungoti Mwari ndodawo kukudza vana vangu, Mwari ndodawo So I kupa want to vana raise vangu my kids. chekudya. I want to give my kids food to eat. Pane munamato watakamboita kugarage. There's a prayer that you If want there were to people were there, ndichiti couples pray that you grow together and you die when you are both old. Vangani vanorangarira munamato iwoyo. You must make that prayer live. Don't forget that prayer. tisakanganwe munamato iwoyo. Toda kumbonamata unoza pamwe panomboti ndikatasa mai ava ndoti mai vakadya mari yangu yakawandisa Mwari ngavarege kufa. I'm being honest because unoziva kuti investment yandaisa apa vakafa ilosi kwandiri, so she has to live. Tingochembedzana zviri nyore. Aiwa hausi kuita munamato iwoyo amenhako nemakomo ese andinokwira ndichinamatira murongo mukasipo kondanamatiri ngavararame tipedze basa ratakatanga tese. Tofanira kunge tiripo tese pamuchato wakuku. Vanofanira kutera mukadzi wakuku kumateneti. Hatidi munhu anobiridzira, ngatirarame. And this prayer must be done by everyone. Ukamuka makuseni uchiona vana vako, declare a word. I don't want these guys to die. God protect them. When they go out, accidents, remember and respect my word of prayer. They must not die. Why should Shannon die? I've got one daughter. Msoro wachena. I'm not making another one. Why should she die? My prayer must live. She must grow up. I want children from here. I want money from here. I want a car from here. What are you saying in prayer? What are you saying in prayer? Uri kuti chimwe munamato. Visai vanhu vane makuhwa. Vanhu vane makuhwa havana basa. The gospel Ngavararame doesn't matter. iva nyika haina kidzi kana pasina makuhwa. You cannot Iwe enjoy the ingorarama gospel uchiitirwa zvakanaka naMwari You must live uchipfuurira and be pamberi. blessed by God. Unoziva hapana chinhu chinonakidza semunhu ane makuhwa anoti ndabva kuhospital ndaona akutofa. 2 weeks later vanhu vokuona uchitamba rakaraka. Ndaona baba namai Shakata vakuda kutorambana. Imobva matobuda muri kubichi makadai. Ndoda kuudza mumwe munhu chinhu. I want to tell Please someone. let's pray. Ngatinamateyi. Whatever we want, Pane let's zvipi not only zvatinoda. end in imagination. Ngatisango Let's bvumira translate kuzvifunga. our desires from imagination Ngatishandure and zvishuwo pronounce zvedu them in kufunga. prayer. Tozvitaura Whatever you mumunamato. imagine, when you Zvipi nezvipi pray zvaunofunga, about it, you are giving it to paunozvinamatira, life. uri kuzvipa upenyu. Your imagination. If you Kufunga pray kwako, your imagination, you ukanamata are giving kufunga it kwako, life. uri kuzvipa If you upenyu. imagine yourself 70, Ukazviona don't uine end in 70. imagination, pray. If you Usaguma imagine kufunga driving namata. a car, Uchiziona don't end uchi in driver. imagination, pray. Usagumira ipapo Whatever you namata. imagine, Zvipi pray. nezvipi zvaunofunga zvinamatire. I always say to my wife, Ndogara kana ndakaudza mai, kukwane 25, if Kuku is 25 kana tasara tiri 2, and we are now isusu. the two of us, the two of them. I dream those days. I speak about it. I pray about it. Whatever you are thinking, Zvipi don't nezvipi end in zvaunofunga. thinking. Pray Musagume about it. pakufunga zvinamatire. Whatever you pray about, you give Zvipi it power. nezvipi zvaunonamatira, unozvipa upenyu. Ndombo kunamatira masikatano. Ndine zvandiri kuda kuti Mwari vaite pamusoro peupenyu hwangu. I want God to do Handisi something kuda upon munhu your life. wekuti ini ndiri kumunamatira, I iye don't ari want kunamata. Even ukasanzwa kuti ndiri kutii, Even if you don't hear what I'm I don't praying want for, to hear you pray. you must not Today pray. I want to pray for the church. Ndoda I've been kunamatira. building up for more than 21 days kuti Mwari ndiri kuda kuenda kuchurch That I want to go to kunobvisa church. chiri mandiri ndichichidyara muchurch To remove chamaisa everything mandiri in the kwete church. kuti iwe unamata. Not that you must pray. You need to be prayed for.
kunofanira kunamatirwa. asi kana usingadi unongosimuka uenda kutoilet seungotenderera wodzoka panzvimbo kuti vane makuhwa vasazoti uyo haaremekedze mufundisi. Ingoita mudumbu pane vacho vanhu kuno paunodzoka wojoina kiu revanamatiro. Masikati ano ndiri kukumbira Mwari This afternoon kuti I'm kana asking God vakandinzwa that if He hears me sekuvakumbira kwandakaita, as I've asked Him chandiri before, kukunyengeterera zvakanyanya ndechekuti What I'm kune just praying dzimwe for nyaya dzeupenyu hwako is there other issues of your life dzakakanganikwa that was forgotten, dzinofanira kuzadziswa. that must be Uye fulfilled. paunotanga kunyengetera, As you start izwi praying, rako ngarisvike pamberi paMwari. your voice must Maboard reach members in the front of uyamupfugame apa God. ndibvisirewo maflowers. Praise and worship. Zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, adikani zvinopera nekunamata, adikani zvinopera nekunamata, adikani zvinopera nekunamata, adikani zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, chokwadi zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, pediwe zvinopera nekunamata, adikani zvinopera, pediwe zvinopera nekunamata, tarirai zvinopera nekunamata, chokwadi zvinopera nekunamata, ndinoramba ndichinamata, chokwadi ndoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, tarirai ndoramba ndichinamata, tarirai ndoramba ndichinamata, adikani ndoramba ndichinamata, tarirai ndoramba ndichinamata, ndinoramba inini ndinoramba ndichinamata, ndinoramba inini, tarirai ndinoramba ndichinamata, adikani ndoramba ndichinamata, adikani ndoramba ndichinamata, tarirai ndoramba ndichinamata, tarirai ndoramba ndichinamata, zvinopera nekunamata, ediwe zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, ediwe zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, iso zvinopera nekunamata, tarirai zvinopera nekunamata, adikani zvinopera nekunamata, adikani zvinopera, adikani zvinopera nekunamata, adikani zvinopera, iso zvinopera nekunamata, uyaiwo tinamata, adikani uyai tinamata, uyaiwo tinamata, ediwe uyai tinamata, ediwe uyai, uyai, uyai tinamata, adikani uyai, adikani uyai tinamata, zvinopera, tarirai zvinopera, zvinorema zvinopera, ediwe zvinopera nekunamata, tarirai zvinopera, zvinopera, zvinopera nekunamata, zvinopera, zvinopera, zvinopera nekunamata, tarirai zvinopera, zvinopera, zvinopera nekunamata, tarirai zvinopera, zvinopera, zvinopera nekunamata,
sinopera, tanikani sinopera nekuna, saka gachirambe, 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 chichinama, saka gachirambe, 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 chichinama, tanikani gachirambe, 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 chichinama, tarirai gachirambe, chichinama, chichinama, torama ini, torama, torama, chichinama, tinini dorama, tinini dorama, tinini dorama, tinini dorama, chichinama, tarirai dorama, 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 chichinama, chokani sichapera chichinama, tanikani sichapera chichinama, sinopera, sinopera, sinopera nekunama, tanikani sinopera, sinopera, sinopera nekunama, amazangu sinopera, sinopera, sinopera nekunama, tanikani sinopera, sinopera, sinopera nekunama, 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 sinopera, sinopera nekunama, sinopera, sinopera, sinopera nekunama, sichapera, gachirambe sinopera, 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 sinopera nekunama, sinopera, sinopera, sinopera nekunama, sinopera, sinopera nekunama, sinopera nekunama, saka gachirambe, gachirambe hedi, saka gachirambe, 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 saka gachirambe, gachirambe hedi, alikani gachirambe, gachirambe, anyway gachirambe, gachirambe hedi, sichapera, alikani sinopera, sichapera, sinopera, sinopera nekunama, sinopera, sinopera, sinopera nekunama, sinopera, sinopera, sinopera nekunama, tanikani sinopera, sinopera nekunama, sakani charamba, charamba, sakani charamba, dorama, dorama, nangwe sikaoma nichinama, dorama, dorama, nichinama, anyway dorama, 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 nichinama, dorama, dorama.
Na Jesu dinovimba, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya. Na Jesu dinovimba, oh haleluya, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya, haleluya. Na Jesu dinovimba, oh na Jesu dinovimba, haleluya, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya. Na Jesu dinovimba, haleluya, haleluya. Dichana mata, dichana mata, dichana mata, Jehovah. Dichana mata, dichana mata, dichana mata, Jehovah.
Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Jehovah. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Jehovah. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Hey. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Jehovah. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dicharubita. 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 Jehovah. Dicharubita. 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 Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Jehovah. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Jehovah. Dicharubita. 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 Dichana mata. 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 Dicharubita. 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 Dichana mata. Dichana mata. Dichana mata. Oh, Dichana mata.
kuti ndiri mwana wa mweya mtsvene, mweya mtsvene unopupurira, wopupura nemweya wangu, kuti ndiri mwana wa mweya mtsvene, mweya mtsvene unopupurira nemweya wangu, nemweya wangu, kuti ndiri mwana wa mweya mtsvene, mweya mtsvene mweya wase, one mweya wangu, one mweya wangu, kuti ndiri mwana wangu, ini ndiriwe, ndofamba mumwe, ndogara mumwe, iwo Mwari Baba wedu, ini ndiriwe, ndogara mumwe, ndofamba mumwe, Mwari Baba wedu, mweya mtsvene, unopupurira nemweya wangu, nemweya wangu, kuti ndiri mwana wa mweya mtsvene, mweya wase, nemweya wangu, kuti ndiri mwana wa mweya mtsvene, Kanaka irozuva randakate ndakunashe, iwo moyo wangu, iwe fara zvako, iwe udza vanhu vose, iro ranaka, iro ranaka, iro Jesu wanga ndishaka, oh iye waka ndidzidzisa ikoridano kuteura Jesu wanga ndishaka, iro ranaka,
chakatenderano icho chinondisunga kunashe iyo ngaisatswe iyo imba yangu iyo neriyo Matira munhu ari kutora medication but the body is not responding. You've taken the first time, it didn't work. The second time, it didn't work. I have got a special appointment for you. That taking medication is not working. We want to tell that body to be healed. When a body iri kuramba kuresponda ku medication, I want to pray for you. Andina drama randiri kuita. Bible rinongoti pane vanorwara here pakati penyu ngavaturikwe maoko vapore. Andikurambidzi kunotora mapiritsi awanga uchitora. Atore kusvika paunoda unobvunza doctor kuti am I still sick? And the body must tell you kuti inini I'm not sick anymore. And munhu wese paunotora medication, I went for too long struggling with kidney. Pese pandainonoka kuitora medication I could respond. Kusvika the day I decided to flush the tablets in the toilet. Some 10 years, 18 years back, I was told I must not fast. I believe prayer can heal you. Unofanira ku izvezvi pane munhu anoona vanhu vachidonha akati vane madhimoni, pamwe pacho panenge paine chiri maari charemekedza anoindi. Chisiri kuda kugara, chiri kuti ruoko rwakapfekwa urwu rwandibata ndakuenda. Iro svondo ratasangana naro iri kwatiri isusu temhuri rakatikoshera isondo rekunyengetera. Mwari verugare vanofanira kusunungura. Mapiritsi unofanira kungopora. Unobvunza doctor kuti hapasina. I'm not practicing. I've got testimonies in the house. Yevanhu vaive nekenza iri proven ikaenda. Vanhu vaive nezvinonetsa zviri proven zvikaenda. Nechako chirwere ichi ngachiremekedze simba raMwari riri panzvimbo.
ndati hakuna ropa rekwajiriji rinoporesa zvirwere. Takatarisa pamuchinjikwa kuti iro svondo rinoiti pain must go completely. Ukarara ukamuka, the pain should be gone. Wobva vanokubvunza dokta wako, ndiye akati uri kurwara, ndiye akakupa mapiritsi, ndiye anofanira kuti chirekedze. Jesu anoti aporesa vanhu vane maperembudzi, anoti go to the city, to the priest and be cleansed there. Priest ngaakupe tsamba yekuti haucharwari. Iwe ndoda kuti dokta akakupa mapiritsi, anotaura kuti chimbomira kutora mapiritsi. Ini ndiri kukunamatira. Iwe wodzokera kwakambonyorwa futi ini handizi ndakati imwa mapiritsi. Dzokera kuna akati imwa mapiritsi, anokuudza futi kuti chirega kumwa mapiritsi. Ini chandiri kuita kungorayira chauri kumwira mapiritsi kuti chirege kuva mauri. Ane zvaanoita kana akuda vanhu. Wakamira ipapo uri kutopora so pane munana uri kutoitika pauri kungoti wauya. Iyo medication iyoyo inofanira kutongo izvezvi pauri papapo pane zviri kuitika. Denkavimbika kudarika vanhu. Makavanenzi edu evanhu tinomadambura. Ndosaka pamwe pacho tichigara panzvimbo tichiwirirana, kana tisingawirirani tinoparadzana. But mangwanani ano, iwo masikati anaya, pane chirwere chiri kubuda mauri. Nezita raJesu, you are healed. That sickness must go. Nezita raJesu, I command you sickness to go. Mwea muchene makana, vanyatsisi vanotaura chokwadi. Mwari havanyatsisi vanotaura chokwadi. Mwari havanyatsisi vanotaura chokwadi.
for this morning. Today, mwezi wa June, July, May, tunaombopinda mchirongwa chekukwira makomo. Urugundinzwa mpostori. Tunaombopinda chirongwa chekukwira makomo. Mwari ngavambonamatwa. Mbozvudza mauri kuti Mwari uyu ngaambonamatwa. Ndiri kutsvaga varume nevakomana vana amai vari kubhuka makomo kuti mufundisi ini nemhuri yangu tiri kumbonorara pakati tichinamata. Tinombonamata Mwari kusvika ngirozi dzati panyika pane vari kupenga. Handei tinoona chavari kupengera. Mbodza mumwe munhu toda kumbonyengetera kuna Mwari kuti ngirozi dziti panyika parudapoti kune vari kupenga. Ngatiburukei tinoona chavari kupengera. Taumbotsvaga Mwari. Usazonetseke ndakuti kwakati tinombonamata kungoti I want prayer to change my life. Those that prayer changes life. Life is changed by prayer. Those that pray are changed by prayer. Kana hana akabata mwana ne prayer. Ini ndofana kubata imba ne prayer. Ini ndofana kubata murume ne prayer. Wanzaza ndikuweza tanangura. Kuti ucharorwa sei ne prayer. Vasina varume izvo zvitakamboita makeup vakasaiona izvo zvitakuda kuvadaidza neprayer. Kana ndisina imba ndichaibata neprayer. Kana paine nyaya dzangu dzakapfukidzirwa nebonde dzichadambura ipapo neprayer. Iwe Bible rinoti the church prayed earnestly for Peter. And kwete Peter, the church prayed in a room earnestly for Peter, and God sent an angel because somebody has prayed. Kana Mwari vakatuma ngirozi kujeri ndoda kutombovanamata vamboituma umba kwangu kumbononyengetera kuna Mwari. We want to pray. Toda kufoma pati toda kumbonamata unozvongoti every Friday maimkombachoto every Friday panofanira paine group kunamata. Kana vasina mari vanongoya pana. Kana vasina mari vanongoya pana. Iro ratiri kusangana naro rinoiri Friday nei. Masingo ese mune muri panapa. Hapana praise and worship. Mune muri panapa Friday. Masingo we Friday tetiri papi panapa. Even munoya nematauro nemaanonzi machi nemafleece kana vane hoponorara ipapa. Iwe hana akatopindurwa ari muchechi. Aita nga akadhakwa ari muchechi. Friday inoende masingo mune muri panapa. Ine ndiri kugomwe mune muri panapa. Muchiita noise yenyu papi panapa. Nenchitumira maprayer points angu kugomo. Imi mune muri kugomo muchikonekta namudhara na isu tiri kugomo imi mune muri panapa. Manheru tetiri papi panapa. Toda kumbonamata Mwari. Chechi ngainamate Mwari. Imbodza munhu ari padhuze kuti toda kumbonamata Mwari. Kumboita zvekunamata Mwari. Kumboita zvekurarama prayer. Unoya nemafleece enyu mabathroom ari pamwe nechikafu amudyiwi munomu. Mongosvika kana uchienda kubasa unotoya netauro rako. Unobva pano akananga kupi